Montana, when I'll call a lani, when I'll call a lani. Lamtona when you call it la. Is a jiki zindo when I'm tona when you call it la. Lamtona when you call it la. Izo jiki zindo wena mtwana wena ukalela ni wena ukalela ina mtwana wena ukalela Right, guys. Take aiva, mo take aiva. Anzi nasa dikanu yo. Kudando kuma nigma India. Why we love you? We love you no disiva. Right, guys. Take care, my take care, my take care. And so we imba two out of. This is a jiki zindo. When I'm twana, when I'll call a lani. When I'll come, this is a wonder. When I'm twana, when I'll call a lani. This is a wonder. This is a wonder, guys. I'll come around in a bunch. Kumariro, kumariro ni kashia wale kuda isoka. Masoro kamera hondisha wale zekumariro tiazi, maimana, zekumariro tiazi. Hamasoro kamba wakamera wope, duka ndoya zekuguna kuimba kumariro nukuri zangu ma. Ah, nita zokuta maing. Right. Anzita, zimira rajbodo. Right, guys, go ichungu tega tega na tega na tishike ba 550 chova tangu ni asongo tanga. Niyazana giri petit. Niyazana giri yana giri petit. Tunakuta wada nitika, we want to share our experiences. Nana giri beta. Wana giri beti, wadumu comment section, ni mimi kamda kushia unyaza, yuna na my giri beti. Moshia unyaza, yuna na my giri beti. Andika my experiences, eny. Timbons, what she say, no hard feelings, guys. Andika, no hard feelings. Tukuta wada shunjiri, popa ground. Shunjaka itika shukuti, we cannot change that. It's past, it's past. Ino gara hiriko. Whitson, ndonya adiripo. Anima wana. Right. Tawachi 373. Tula mtu anami. Hey. Dize kumisangano izi. Right. Rumeru no shusha, guys. Rumeru. Tula mbonzo wakuti. Imi makazi fambisa sisi zana giri peti kwenye guys obviously mkati me open kwenye kwa pana mwe mnu wana akatombo kushunguruza anyengwa na giri peti akatombo kuneta wakai end last say nyaya yako wakai sofa say nyaya vidwe inina mundi ne mnu wanika andi tutu gaiti tutanga inini please regaiti tanga inini regaiti tutanga kutishifambe anzi nazoni mazino kuwaza oh sora kwa anita mazino anzi chigara shuya anzi anu isuwa chigo mbaisa soda is it soda pazino no nundurwa isa nundurwa pazino ibesa nundurwa kai wana nundurwa ushunire pazino kudai so kwenye racho rinofa anzi what happened to tats yes tats asungwa tats akasungwa ari kumasozi mai vake vanzwa vanga vanzwa nekumhanya skana mai vake vanzwa vanga vanzwa nekumhanyiswa askana ivhiti vachida kupiswa vachida kumchekwa nemapanga achaanonga chero sidumba chida kuvatema anomwana izvo zvivanga vakatiza hangu havo vachigara kumukongo vakapuwa room na somebody else. Anamona, shino tatsa usashika pa kususungwa manji. Nunguti mayo chwa wakawa nukulipota, achungwa inda, achungwa buda, achungwa inda, pita chungwa sungwa kushikira, mayo ya waso, inda chi kune mkuru, wema purisa, akati mrukumure gira munu, mrukere kubata munu, saka waso mbata, waso mbata. I think mwezi huno iwega, tatsa sungwa kanukana kuitaka 4. Asungwa kanukana kuitaka 4. Nas, mwezi huno iwega, asungwa kanukana kuitaka 4. Right. Are you ready guys for my story? Do not throw on this sitter.
Are you ready for my story, guys? Are you ready there for my story? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Nundurwa inoshanda but ndo and I don't take iwana tanogona kuiwana kupima nchi munomu esekana ari munomu. Hanzi takatosara na grid na grid. But nonto even though makasiyana pa waigara na eka zviripo zvakaitigwa na gribet. Zviripo zvokuti kune munhu asinga tokanga kuti gribeti wakakupita. Ndopane chiseko ratena kapopo ratena kapopo manjera wakakuterera kati chora yaidza ndinga kuti seka mukomisika kuti eya ndo zvamaitoita maipinda nedzakadai. Tapa 526 guys tikuenda. Tadasagwa nei 534. Ndoda kuti 550 noti le time dzaenda kapa mupa kutoto mwana ngwara 550 ndoda kutanga inini ndoda kutanga inini zita uri kwara kwa Veronica 553 560 tashika guys regain tanga inini Veronica vero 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 Veronica izita iri guys jero ndikaona bronga dei Veronica musaidum.com ndoda kuda kumuruma chaiko Veronica iye anomaona Veronica wakandishungurudza guys. Veronica wakandishungurudza. Mirai ndimbona kuti ndikutedza kumufonera. Mirai. Mirai ndimbona kuti ndikutedza kumufonera ndimbomubomba. Hai, mirai. Ha, mirai guys, mirai. Ko namba dzima hura hura chizvokumanya zvo. Ndingona dzo. Rajino telefona. Yapenda. Let's go deliver same message. And then zip on my call. Right. And I copy in there. That's nothing of a move. Vero, vero, vero. We can do good day, guys. In young is a long story, by the way. Get it better to you. But you see, I can't copy. We can do good day. Tell me about room town, guys. Shatine bawa rimtown dum. Saka giribet uveroju. Veroju. Waishenda kuma purisa munu mbara senpeku. Doku waishenda. Kuda saka mapurisa ya shahita. Vanigi waka mpenda kubasa. Kwa nani? Kwa na giribet. Wachiri investigator. Shala investigator. Iko uko. Handiti. Ndiyo kufava nko wona na wona. Handiti ka. Wona wona duva. Shango pina nduku. Ulo kufava uyu. Veronica wa. Aso inda kupi. Bawa kwa inda kubawa kweduku. Aenda kubawa kunduwa vahuna nani wa wanduwa wasivana. Ndoku chigara pasachi mwavese gripu. Mskana anga oti, mkazu ya anga oti. Ani wanawake 3. Anga oti, chindi chwa kila ibasa. Anamu zati kumaini wanu wakaita chipurisa. Unugu na kuwana basa. Kuno chiketu wa majaratina. Anu blasta paspe mkoti. Anditi. Anu blasta paspe mkoti. Saka anga udachwa gripa basa. Iko kwa. Iwa inya hai. Asaka toso inda. Asaka toso chwa kwa basaka toso inda. Kumaini. Right. Vanyenga Veronica paya. Vanyenga Veronica memana. Ava kudana na Veronica kudana na Veronica. Ina ndisikuziva chinhu guys. Pafair. Ina ndisikuziva chinhu. Saka ndai ndakaisa mutemo wekuti. Sorry yenyu Gilbert. Ndizati Gilbert wangu haasi muessay. But chandose choti anotidza malive angu. Achaiona. Achaiona life. Gilbert wangu achaiona ende. Anozviziva kuti andina kupora nenyaya ya Veronica. Ndikatongozvifunga ndongozvitaura. Saka zvitomboshanda. Ndakatomuudza kuti ndichaita. Ndoda kutaura palive nyaya iyi. Ndakatombomuudza kuti nyaya iyi ndoda kuitaura palive. Nyaya ya Vero. Saka akacha sangana naye aitombovhundutse pose ndakatomunza kudambosanga ndamboitaura pa live right saka ndobva vadana na papai saka inini tati ndane mutemo ndaneka mutemo kuti sometimes kana achibva kubhawa handitika akaenda kubhawa kana tine ma friends ake handitika akaona kuti adhakwa steric ngasa instead kuti azvimanikidze nekutya kuti ndirosvika chinsana kumba handitika ngatsvegana pari safe kana pa garage kana pa chi orera ipapo Ozo ya makuseni. Mute mwana ndakaisa inini guys. Pani pa time ya kitu paka mbeta wanuti. Wanu wengu nzawa kufane ma accidents. Usiku waka dakwa ma accidents. Wanachifane ma drunken driver. Anumona. Sana nangu sa mute mwana nchutini. It's better chi to be safe than kutu muna sashkwe kumba. Saka muna nga kundisha nisera mesi zoto zoto kuti chi. Everyday wangu wenda kupi. Kwa fero. Oyo oti. Takanga ndaka zoto kwa nizu nikarara pa garaji. Matoto wa garaji. Ndo wa yenda chi. Hanzo yumuru mwoyu. Zindi wadu kutane Nukutara nje murume wangu Gilbert wangu ndiwe anokutara zvake kwete homwe ndikutara nje zvangwini right saka mutemo wangu yandiwa ndandoshandisirwa kunzi vakaonekwa kuya kuti ndakazobuda murodi ndandovata nechi driver nechivatavata saka ndakazobudi ndikazobuda murodi ndakazorara pachi pa yes Benito ndakazorara pa garage ndakosivei andisikusiva mai mwana ngokuti ndizvo ah zvakaindira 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 handimona
ndofunga zvakaita gore maimwana gore chindi ini handisikuza chinhu ndiri murima zvanga zvatove zvokuti hanzi zohabi ezimbabweni yes is ezimbabweni zvakaita ndofunga gore handisi kuziva chinhu ndikungoti chi ngoma ndiyo ndiyo saka zvanga zvakuitika ndezvekuti hanzi ipapo makakanganisa aiwa tanaka zvaitika ndetime yachona vanhu vakanga vachifa pakafa paifa vanhu nenyaya dzemadrunk and drive usiku vakadhakwa saka ndoti zviri nani kuti chi munhu arinuke kusvika tinisa nendiuti vanonga kuyakomba but ari safe andiona pane kuti ndikuzodaidzira kunzo yamuya identify bhodi because tine vanhu vakawanda vatakarasikirwa navo nenyaya dzemaaccidents iwaya including mabest friends ake vamaifamba navo akafa nenyi nechi nenyaya idzodzidzi andimaona hamu understand tanaka you don't understand akusadikanisa timambofirwa nevanhu remembe ti murume wangu anoshanda muenvironment yakazara matswana anditi achishanda muenvironment yakazara matswana yekuti mazimbabwens pabasa pavo there are only four zimbabwens chete anditi saka mafriends avo and whatnot matswana saka everyday uchireceiva kuti uchienda kunoatenda funeral yemunhu waunoziva ndine machese mamwe ndichakupfekerai andikuzatwa nemuno munhu akafanira ndopinda machese machese emabest friend yake anditi akaita accident achiningirira achibva kukwaibva kubhawa andimaona akafira ipapo andika takanomuviga anditi pakaita futi umwe ainzi kamfoti futi andika yanga iri besti yevana vangu vatidzisa vana vangu vavakarati anditi akaita futi accident akafira ipapo saka it was a good reason nokuti ndaitozviona zvaiitika andimaona saka nandati zviri nanditizonetsa naidu kuti warara kupi asi chi ari safe that was my decision anyway nekuona zvaiitika ipapo right saka ndozvandanoshandisirwa metsi idzodzidzi saka zvakaita nguva maimwana vanhu vatodananaka ini handisi kuziva chinhu maimwana ndingori murimi because Gilbert haana kuchinja muitiro wake waaita wekuti anokupa kadhi rake rekubank andika monthly allowance yako anongokuisira haana kuchinja ipapo saka there was no reason for me to suspect kuti chii and shila musavo pezviri sei sei handisi munhu anobata anofarira kutokonya tokonya foni yemurume inini personally handifari kutokonyatokonya foni yemunhu kutsvaga makudumukumu because no one saka ndandisina fungwa dzakuti ndingotarisa mufoni nekuti handasina basa nekana kudii regai ndikudzeika nyaya yangu guys imi musandimhanyirira kumberi imi mirai ndikupe nyaya yako yazozvinzwira mai mwana ndakuza kuti murume kana akanyenga ndakunge chipwere mwana mudiki mai mwana handina kuziva kudaro tagara gore mai mwana handitika ha havari kuita vari kuita saka zvimwe zvinhuzvanda kutaura panapaka handifani kunge ndichizvitaura but ndangozvitaura because I'm being open handiti ndangotozvitaura saka kuzimuko handitika kuzimuko tine business redu kuzimu tine mind kuzimu saka normally anoenda kuzimu like every month and anogona kuenda 4-5 days andika odzoka 4-5 days odzoka 4-5 days odzoka kana kujamba umwe mwedzi oinda saka mwedzi woyo aenda kuzimu chakazita kuti ndizive kuti pane zviri kuitika manje handiti aenda kujima arikuenda nemaexplosives ekuputika pane kwavanotenga maexplosives avanosiya kumaini kwekuputisa pasi pemugodzi apa ari kuenda kuzimbabwe atenga maexplosive ake zvakanaka nakapeka mota and everything handiti chakaita kuti space suspect yangu yekutanga akwira mota aenda handiti aenda munhu wekuti kana achifamba murodhika achienda kuzimbabwe anenge achikufonera kuti ndave pakati musi woyo hazvina kuitika guys ndofunga kandifonera ka1 asati kana ndofunga akamira pagaraji kufunga kwangu inini akapinda mutoilet akanodi akanofona andimaona mutoilet kuti ndave panapa ndikataura ichiri bho ichafamba ndichidi ichafamba ndichifona andimaona akangoti iri bho kuzonofona kusvikira kwese kuti ndaifona kupi foni yanga isingasadavirwe maimwana foni yakatizosvika pakutodzimwa foni yanga isingasadavirwe kusvika munhu akrose bhodza andimaona kusvikira munhu aive kuzimbabwe andika kusvikira munhu aite chi dhiri business ravo kuzimbabwe kusvikira vadzoke right hapana pakudzoka vakadzoka nekubhotswana vadzoka nekubhotswana ndokuya izvo kuzima havana kuinda voga andimaona vaenda navhero andimaona vaenda navhero vasvika navhero kutakuya kugweru aningira abhukirwa kwasaizi ukowo kure china mundi rodhiko kuharare rodhikowo unonzi inonzi chiko pamushaloji inonzi kudi kwamene ukokoko ndokwakanogariswa ikoko andimaona mistake yakaitika manje handiti kana uchifamba pepai like kumabhodha ivo vanofaira ravo ravanofamba naro ndomuneke mapasipoti kana chika nangasva mabhodha ndi like vanongoburisa kana ti mukatirana nematrafic opakanzi traffic register vanongoburisa nditika munhingi mufaira vobva vapa mupurisa nditi saka mapasipoti emukadziwi zvese neeverything zvanga zvaiswa pai zvanga zvaiswa ndoti iqiniso lini iqiniso why should I lie nestori yekudai so why should I lie
ndobva ndaisa aisa nhingikiri aisa vaisa mapasipoti avo mufaira rimwe chete saka pavakasvika ndobva vanomudhiropa kumba kwake handiti vamudhiropa ndobva vadzoka kumba vauya kumba for the first time guys hamunotine mhaka yei musi uye ndakatitaganira nodiwo nimboenda novhura motikari kuti chichikuita bhozi like zvangu ndinesa like kuti munhu akabva kunoku takataura kawani handiti kusvika anosvika asvike kuzimu kuzimu kwese 3 PS kusvika vadzoke kuzongoona munhu asvika no communication munhu adaro zvakandipaka zvakandinetsa ipapo ndikati ndobva ndatitegani ive vakapinda mumba vachida nogeza handika pavakanogeza ndobva ndanovhura motikari yavo yavangashandisa anomaona ndavhura motikari yavo ndobva ndanga kusecha apa ndasingazivi kuti kusechei ndangotaura kuno sezva ndisingaiti ndobvata mosasa ndoe zimwe ranotaura nedzimwe nzira dzakasiyana siyana ndobva ndanodi ndobva ndanosecha mukusecha mame hamiri changu mweya wangu kuti vhura faira ndobva ndanovhura mufaira umwe muya ndichivhura mufaira umwe muya ndobva ndana chipasipoti yavo yanga pamusoro asina kana mapasipoti 2 kati kuimwe pasipoti ndiyani ndobva ndatora pasipoti yayo ndione zira vhera hasi muzimbabwe nini musouth african vera musouth africa nhasi muzimbabwe nemusouth africa vemwana negaruro ane chimuchiuno chitukutuku ichi nemazispika akadai so homai mwana ane chiuno chitukutuku nemazispika akadai so ndavhura pepa ndione pasipoti yakanzi veronica chirimo mukati meme ndikati vhero pasipoti ndiani izvo ndatora pasipoti yaya ndatovhura mapepa yaya ari munhingikika ndaona plane ticket handiti izvo pane pamwe pavakamboti ndikuenda kumusangano handiti vakuenda kumusangano zvinzvavo zvemapatizvi anomaona vakati tabhukirwa ndege ndivatinotoendivatinotani patiketi iri ravakaenda naro pane zita ravhero paive ne 2 matickets asi akakatoexpire ha ndopfungwa dzangu dzabva dzatanga kuti burungundu manje kuti something chiri kuitika pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pane zvimwe zvinhu zviri kuitika chete panapa ndobva ndatora pasipoti ya ndobva ndatora mamwe nebethi remwana wavhero mudiki chikomana chikomana chaithink gore rinoti ndofunga chiri kumagredi 4 or 5 mamwe ine birth certificate imomo ndobva ndatora zvese hanimaona ndobva neproof of resident ndofunga mwana aitsvagirwa nzvimbo yetime iyoyo yegrade 0 kana kuti chii handisi kuziva ndobva ndatora chii ndobva ndatora zvese ndobva ndapinda mba ndobva ndanyarara saka mistake yandakaita manje akageza munhu ucho munozati kana murume atonyenga nditopanduka same time anitopanduka same time guys this is the truth hanimaona ndatora zvo zvandaviga achibuda apa munhu abva kwatipe kuzimbabwe kwakareba kazhinji kacho neini kuziva kwandoita chero nchinda ndaichero nchidini uchi tichidzoka taisvika takanita mugeza motosora makarira the whole day kunetsa kwetipe kuzia munhu ausva kugeza anotobuda anomana ndobva ndati muri kuenda kupi muri kuda kutobuda makuenda kwani makuenda kwavhero saka zita rakabva ravarovesa nehana ndobva wagaya kuti zita rizivira kupi chichi kuitika madhokumenti vakabva mhanyira kumotikari same time anomaona kumotikari ndobva anovhura mufaira ravo ndakadongorera nepahwindo rebedroom handi ndikutovaona vati pachi padhoo vavhura dhoo remotikari ya vari kuvhura chi mufaira vavhura mufaira vaona kuti mapasipepa hamusina vauya mumba yavafaya guys mkana murume atonyenga mae mwana unopanduka ndo zvamufanira kuziva izvozvo vauya mumba zvikanzi pane mapasipoti yamatora mudzosai pasipoti ndikati pasipoti handina pasipoti yandatora zvikanzi matora pasipoti ndapasipoti chatovhunduka kapo ndikati handina pasipoti yandatora zvikanzi ndikati handa pasipoti yandatora ndakaramba zvikanzi matora pasipoti nebeta asi zvangu hey ndakatumwa nemumwe munhu kuti ndiende naye kwa home affairs ndizvo moza statement dzinongocreatwa same time ndikati azvamukutora handitozvizivi ende handitozvizivi ende handine chandakatora motikari ende handitori nechandakatora handimazviona zvikanzi manje munhu yei muchatomba because munhu yei atondipa apo dandivhundusira kuti munhu mupurisa kuti atondikwatisa inini anomana zvikanzi zvamatora zvamatora izvozvo ndezvemumwe munhu ari high and mighty kupolisi ku ndikati chero ari zvemubhekitere chai chaii kana kuti zvaani ngauye pano tizopedzerani otherwise nanazvo zvandatora gaisika ndikukudzai chokwadi mungasitenga mungati kudika mujolo uyaganhama uyanyisa uyaganhama guys mujolo ndatanisana paipaya maimana tanisana paipaya handi vambonivhundisira paipaya zvanetsa vabuda zvikanzi uchandipa mapepa iwayo choda kuti murume anditora chi vanditora kupolice station kunondiripota maimwana ini kunondiripota kupolice station kuti kwai ndatora madhokumenti emunhu ndaona ndafonegwa nepolisi maimwana kumba zvikanzi mukudiwa kupolice station central ndikati ini zvikanzi kwai muye kunonzi kucid kupipamhere kwandakana kumabhururavo kwavamwanao ndiripotera kumapurisa hanimaona ndikati inini imbomira kundibvunza zinamba zamani kuti zvezvariini ndimukuda kuhwanyaya inzwai nyaya hanimaona zvikanzi uyai kunhingirikiri kwakumapurisa ndikati ndapindawo mota yangu imwe guys ndadriva ndasva kupolisi papai kutondiripotera kumapurisa guysika muka inonzi murumesoka vanatanaka sori henyu but munoganama baboys ndasvika vakaenda tokana ndakamiririgwa ndaona zvimabhuru zvavo zvandoziva ka ndikati hamuna chamunonditaurira imimi handikwai ndaripotiwa ndoda mupurisa kuta nyaya kwete imimi because imi muri mafrinds amunochamundibvunza
kwabva vathu vamutora zvikanzi endambva ndaitaiswa kune imwe mukadzi kune imwe rumu anzi troma wati watoti hamene chimwe chirumu troma cende wati watoti ipapa mapurisa ipapa pane zvoto kune vanoitamudhipatimendi ito zvematroma watoti wati ndasvika kumatroma kaikanzi amai muri kunzi matora madhocuments angari motikari tekumbirawo madhocumendi kandaramba madhocuments andatorai madhocuments ani handakana dhocumendi remunhu andatora inini zvikanzi matora madhocumendi kana handina dhocumendi andatora inini handina dhocumendi randatora ndakatsika vazvikanza atora dhocumendi mukadzi yamanje aitongawo zvirife akati aiwa kana imi muri kuti vatora mede mvengana chiti handina kutora that means isi hatina proof yekuti vatora handika saka vavona kutora ha baba vakanisa zvachitika madhocumendi ngaabude vakutohla uya veronika ndiyakutohliwa kudarika inini mai mwana mufunge vagonisa ndipei madhocumendi ndikati madhocumendi ndiwo handisina kutora madhocumendi handina kana kutombotora itai zvamunoda itai yamada vanetsika mukadzi yakati hapa zvatokwanisa kuita madhocuments vari kuti havana kutora saka pasina proof hatina zvatokwanisa kuti tingaita budai muinde ndabudai ndapinda motika rovururadzokeramba kwangu vanetsekana paya vanetsekana mai mwana vazoinda vazodzoka kumba kwakuya manje tanesa ndanisa ndipe madhocuments handatora kungwarira kundingwarira kwavakaita vane shamwari yavo imwe yandinowirana naye zvokuti dhu handika muridzi wekambani inonzi ndofunga vari muno rasterberg noiziva kambani hombe imwe inonzi manikeni so anonzi nhoku manikeni inonzi manikeni so vanowirirana naye ibest friend yavo saka ndomurespecta zvokutowirirana because anowanzotaura zvinhu zvachezvoidis business tycoon but anotaura zveshoko ramwari mwari saka anoti akambouya tomboita zvebhaibheri chitaurachi saka ndaingomufarira bva vati zano bva vandiendera kuna nokuya zvikanzi noku taura namedium vangu vatorachi vatora madhocuments motikari asiri yangu noku ndobva ro haana kudzwa chokwadi noku ndobva anzi madhocuments wendakatumwa nokuti ndiina kubet certificate kwanzi kuhoma fes ndinosiya kuno umwe munhu ndasubmita kuno umwe munhu ndigozodii hameino zvavakataura nokuya kwakundifonera zvikanzi ko muri kunzi matora madhocuments motikari yemunhu asiri ndikambotanga ndichiramba zvikanzi ha hamugone kunyepa inzwai ndibvatanga kundichipinda nezvinyaya dzeshoko idzi chizoserai madhocuments kana pane zviri kuitika mwari god will review mupei zvinhu zvacho mupei imimi lets pray to god kuti kana pane zviri kuitika zveshuwa mwari ngavazvirifile ndatsugwa kava pane shoko ramwari ndatora madhocuments aya ndavigaya mai mwana ndavapa madhocuments aya ndikana madhocuments ayanyaya vatora madhocuments aya mai mwana vabuda vatoinda kwavhero kuya kuya mai mwana indakoza kuti vhero ripafriend list yangu guys idandizoza kuti vhero ripafriend list yangu zvandanyora sepafacebook mai mwana vhero uripo waiona zvake zvandaikanda kuinstagram uko vhero uriko waiona handiti inati kuziva chinhu mai mwana vhero aitondiziva kachinji kachona kana girlfriend muri wakaita girlfriend ka girlfriend inenge ichikuziva iwe mukadzi unenge usingaisivi ndizvamunofanira kugara makaziva vakadzi ndakupai tipo muzvizive zvo girlfriend inenge ichitokuziva handiti kachinji kachona kana nemasocial media mazanaya anenge atoripo pafriend list yako sese tine 5000 people hautombozivi hauna nguva yekusora uchitomboverifya kuti ndeupi asi iwe unenge usingamuzivi aitoziva mai mwana chakandinetsa mukunzwa mirai ndikudzei this nyaya muchaseka henyaya iyi kai but this is the true guys I'm just being honest and real with you it was before diary kudhara handiti kune vakatamba neni kudhara pafacebook profile yangu kuworld kusina zvana diaries kune vakatamba neni kudhara pane pandaive tichiri kumvengemvenge pane pataimboipa patakamboita chigame chekuti maadmin taitora profile picture yeumwe ndoisa toisa pane umwe utora chii saka masha brooks akaisa paprofile picture nafrank angari admin indobva ndatora macdonald ndoro ndobva ndamisa paprofile picture yangu makambona macdonald ari paprofile picture yangu handiti macdonald ndoro pakatombobuda maku achitenderera pafacebook chinzi sisimeni vakaisa macdonald sei macdonald ari pafrile asi vadana simeni ndobva tangoseka ranga riri game rataita idu chigame chataita nemaadmini kuseri gupu remaadmini kana muchiri kurangarira vakamboona profile iyoyo profile yaya veronica yawano downloada picture yamakiya animaona wadownloada picture yamakiya iya handiti audza chi father diaries zvikanzi uyu munhu ndakudana nani nemudzimai akatoisa paprofile picture vafadhanaiza vanga sina nguva yekudi yekuita zvavaiti zvemafacebook actually vanga sina nguva havana nguva nezvemafacebook vakabva vanopinda pafacebook kuda kunoona ndobvaonawo zvoshuwa make ari paprofile picture nendebvunza kuziya akadai sewaripo anomaona ndobvava ndibvunza musiwo wayo mbva handiti ndiani vamakaisa paprofile picture ndobva ndatinini ah ndirimowo celebu ndaakuda kuvabhoanisa navasi kufacebooka ndirimowo celebu randaidi randongofarirawo riri kustates kuri ndakaisa pachi paprofile pangu anomaona zvikanzi hakuna zvakadaro munhu ye ndiani ndakatoudzwa hei watoti hei watoti ndatoona kuti zvinyaya yakutoenda chi yakutoenda kumakati ndopataka kuti aiwa ndimacdonald usho anomaona ishamwari yangu shishi ndobvandatonotora mapicha amakakaona bva ndavasenda ngati shamwari yako zvikanzi muri kusa maprofile picha pakachii anonzi macdonald ani ndobva ndavaudzawo kasi munhu ari honest ndobva vaenda kutsvaga makiya ndobva vanoonawo pamakiya paya paya ndiripo anomaona vaendawo pamakiya paya ndiripo vandika vakatanga kuvakabvapindira makiya inbox
anti mashona vakatanga kunisana na nakim inbox he wakaisa mukadzi wangu makakona nemeu ko ndikati ah iwe pandisitoziva weni izvizvi kuitika mashura makakati eh ndibvise chigame chedu chingati chiregai ndibvise bva ndamukwada buda pachi paprofile picture pendikati ndibva ndatobvisawo bva yabvisa yaitonya vakatotsokasa kwandiri nemakusiya yavo hanimaona takati nyaya yadi yapera musi woyo antiwa wana vaivitsvaga nyaya vawana scapegoat yekuti vasadi vasadzoke kumba vainda andika vatonovata kwa Veronica kuya ndadisi kuziva chinhu mai mwana akaisi nyaya yaveronica Veronica wakanditambudza kaisa handidi kudai ndakazosvika pakuti ndakazoita nyaya dzekuti nditsvake ndinyatsotsvaga ndikakuti chii chiri kumboitika munhu uyu anogara ku because ndanda kuti zvinhu zvandinoposta kuinstagram iniko ndozoti hako havana kana instagram account andika vauya vachindibvunza hanimaona vachindibvunza zvizvo kuti like izvo zvindiri palife panapa ndi ndivongo havasi pafacebook voya vachindibvunza nezvezvandikutaura panapa ndikati no something is not right ndobva ndachitanga manje kutanga kutsvaga chake chaicho chokunyatsotsvaga kuti chii chiri kuitika mai mwana andika ndobva ndazondaenda kuprofile yangu yaisina mafriends akawanda kuinstagram ndobva ndanovhura one by one one by one munoziva pandakanosvika paprofile yemunhu akakanzi Veronica yanga anga akazviti Vero chete anga asina kuisa kuti Veronica asina kuisa full name rake ndobva ndanovhura ndakarwa nehana mai mwana Veronica yaiposta murume wangu pauyu yake paprofile pawall park kuinstagram hanimaona but nenyaya yekuti munhu wauti angaro pafriend list yako but munhu south african hautauri naye nenyaya yekuti akakanyora Rustenburg ndakangoaccepta friend request nchiti hamunhu womuchi womurustenburg pamwe ukatozivana kumabhora kana tozana hamheni ukatongozandira nawo kana kumabhawa hamheni anti mashona bva ndangotiwo ah ndakanoona mapicture avo aripo mai mwana mamusati body language inotaura mai mwana chiri wakagara kudaiso body language inotaura ndopa ndakatavakuti bherengeni kuti uyu ndiye munhu wacho kwai ndibva ndaenda kuprofile ndibva ndadai ndibva ndadownloada mapictures ake handi munhu wakwanisa dhownloada ana friend yemunhu bva ndinakwasendera manje ndikati uyu munhu ndiani tikanzi hus chii vakutomuramba ndiani munhu iye handimuzivi ndiani wati aita semunhu handitombomuzivi ndikati musaita stupid bva ndabusa mapicture avo ngati hamusiri mimwe nayi apa ukadaro hauchapindugi mai mwana mai mwana ndakavira nehasha ndoda kuve honest iwant to be honest ndakavira nehasha mai mwana munoziva makamboona kuti time dzinonoka kufamba kwamirira munhu kuti auye kumba time dzinonoka kufamba kuti ndiite chino basa rino kuti ndiite chino musi wai ndakabva kushopuka ndikatedzana ndinemwe shopu mutaunu ndakabva mushopu ndichitedza kana kuti ndichikonzeze mushopu zvekuti vasikana ngu akandibvunza ndichika ndikaita honesti kwavari vasikana ndaishanda navo hanimaona ndikabva ndadzokera kumba kumba kwacho ndaingombeya ndichingotenzera kuti ndichitesa time kuti time dzekuya dzinokwana nguva yemai mwana ndakatora bhodhoro rangu ndakuza ichokwadi ndikatora bhodhoro rangu ndikagadzika pasaidi reempty bottle rekasolite ravaimwa ndikagadzira pasaidi apa ndikatora banga rangu ndikaisa pasaidi apa zibanga rangu ririmo mukicheni murimwe rakakura kudaisiwo ririmo mukicheni umu ndandakagagwa nemweya wese papo ndaingoti chikuita kutoitika hapana panhasi kana kwokutoenda kuchereruu ndopototongoita hapana zvokutamba ndobva ndatora zidane rangu raive pashe ndandine button stick yangu imwe yandaive nayo senembhoma yangu iyaya yandaifamba nayo mumota mazuva aya yandakautsvedwa nemapurisa aya mbhoma iya ndakautsvedwa nemapurisa kaya andakuudza ndakautsvedwa nemapurisa mbhoma iya ndobva ndazviunganidza apa ndikati ya mozati ndakati ndichinzwa mota ichiti vhuu ichipinda kudaisoka ndandatomira kuseri kwedho indaive nesystem yekumira kuseri kwedho ndakavandira handiti musi wai vakanoka kuuya ndichingotenderera hanimaona bva ndamira seri kwedho vakati vachingovhura dho mai mwana ndichiti mboma ndichitora bhotoro vanaro vanga hapana nhasi apa ndichitora bhotoro rera ndakanga ndawane shungu mozati makamboda shungu dzokuzarigwa dzedza dzekuti unozarigwa dzedza bhotoro ndichiti bhotoro vakazoita kavanga ka pekuti rakavapferenyura kudaiso rikanoputsikirawo hanimaona dei rakavabata fiyafiyaka dei vakaita zimbo ndichechera musoro but rakangovapferenyura kudaiso rikanowerawo hanimaona kuti ndinononga banga kudaiso vachindimbondekera kudaiso kuti chii kwakanaka here chii aparo parakutoyerera ndikati asa zvatanga nhasi tinoto apano kusaziva kuti woita sei mai mwana nokusaziva kuda kupedza ushungu dzako hanimaona ndakashaya kuti ndoita sewakuda kudii makamboona mota yemunhu mai mwana achiponya mawindo ichita kunge tiponya mawindo kunge magirazi ndakapwanya kana go and reports me mota yako go and reports me ndakaiponya kuseri neseri kudai akaiswa mawindo manyuwani mai mwana newindscreen handi mashona kuti vati kudii kuti vati kudii papa ndandagumuka kuti vati titaure nyaya yachona yanga sasatauriki mai mwana ndakanatove munemwe relevhu rangu ndoka hanimaona ndobva ndasiva zondichora vaende kundipinza mubedroom yamiya musati varume vavanongori neway yekusofta kwavanongoita ndobva ndasoftwasoftiwa hee kana ende zihure iroriri ndivo manje zihure irori ranga roda tondipusira imba yangu zihure iroriri ende zihure iri ka ende ndatosiyana naro zihure iroriri
Muna nani ziwa kuti zvinofamba sei. But this is the honest truth what happened. Shika zimira ndikutaridzei kuti zvure ndarada mutatopunda ndanga ndakadzisa ndatopunda ndatoshunura. Mirai kubva trafoni yavo. Ndobva vanyese kubayawo zvishuwa zvishuwa zvitara rakanze Vhero. Ya murikunzwa. Bva yatoringa. Bva vasa phone paloud. Bva Vhero kuti ndi chachi nharamba ndi wisi chachi game here kana kuti twazirandika kana kuti chi andi wisisi guys. Ha. Zvaida kuti Kelvin not violence kana kusati vasvikirwa ne demon tinengera kugara riri kuda kuparadza. Anowana. Hanzi na have too much pride. Ina ndina pride yakadaro matiraisi ndinoziva kwandakabva nemunhu ndichitambura naye pride yei. Yei yacho yandakabva naye ndichitambura nemunhu kuti uonekere kuti went ndaive papaside pride unomboisa kuside. Right. Ndadii ndikanzi vatora phone zveshuwa vatobayabaya namba dzake vaisa nhikikiri vatoona vatoisa nhikikiri vatoona vatoisa namba yake yakuti inonzi pachipa. Pa uyu pa flood speaker andi abva tadairawo hello andika zvikanzi zvikanzi Vhero andichati tlokele akusaratsaneli wena vona amburi kutuva ndinapala kanzi wanga wada topusa imba yangu andichatombodi kana zvekutaura newe sana neni paupenyu hwangu ndanda kutopusa imba yangu nekuda kwako chichi amona musikana yakangonyarara hanimaona ivari kutaura popotapopota kutaura popotapopota musikana yakangopinda wedhiro kuti handina kukudana anzi Savana aisi Savana just being honest anabomwa Savana yandaitaura waiona ndaitaura Savana taza kuinoi ndona 2 sips ndingataza kuinoi novava ndataura hanoda svikanzi anzi rakaindimboseka sekai because inosekesa sekai valoud to seka svikanzi saka ushandisa chandifonera futi kubva nhasi pachi pafoni ishi pozambusa imba yangu mukunzwa ini mwoyo mbumai mwana sidivire doto mwoyo mbu makambona tito tiswa mapenzi nevarume aya asikana tiswa mapenzi nevarume ava mbuyo mwoyo mbuu sedivire doto handi vatokata foni zvikanzi im deleting your number right now zvishuwa namba yato deletwa handimona ndikati bloka namba yatonzi block ndikatatofara mai mwana paya kuti munhu akanga mato ndida kutopukutapukuta ropa riya panga patinhingirira ndini nda kutoti handizvidini ndakarodza zvekuti saka ndichiondudzai zvese I need closure ndinizvo hechichi apa ndokuti ndakatonyembuka mai mwana amunhu yanenge katondityisa chete bhoza anopinda chechi yemasiyoni saka ini ndakangosangana naye pakanga atongoya kubasa hee watotikazondikazomuona kubhawako irikazoti ndatovhagwavhagwa mai mwana paya ndatosekerera ndatofara mai mwana ndikati ah zvatopera hakuchina munhu hakuchina izvo mai mwana ndokuvhariwa mai mwana iraundi 1 unopedza nyika yese chikuti proud vemona chikuita murume apa wabva kwai pane mwamboti kwaiko zvirwere kuzvirwere uchibva apa uchienda kunorogwa nemumwe wacho anenge uchita hona unongonochiwana uchibva apa uchienda kune chigwere unongonochiwana nokuti kuita varume 10 uchaita like nokuti 10 vese vanenge uchikuchinjesa chokanzi kuinda urigwa rikandisiye ndine pamwe uye andihurira futi kandise ndine pamwe 10 vese ndinoita like unongona asina chirwere unongona asina chirwere zvese zvanenge uchiita namwari asikana unongotenda mwari uchingoona wakasimba rutano kudaisa unongoti mwari ndokukudzai mwari ndokutendai nokuti hakusi kugona kwangu hani mashona ndosaka mutonaisa vamwe hatigoni kuseka munhu ane chigwere kuti zvokwadi vanagiribheti ava vanofambafamba ava ndo chokwadi chai chiripo ndafara paiva mwana munhu anena kuti tozobuda nemumba mai mwana ndatove mumba mai mwana mumba makutorwa lambasting mumba mayami yako ndago ndatofara kuti ha anzi kunge mukadzi pavoice note zvokufamba voice note iripi futi handisi kuriziya hani mwana zvikanzi chidii chichatopera ndatovhagwavhagwa mai mwana zvatopera paya kuda tikagara vhiki munhu achienda kwasi chidzoka tamiripo ndikati ha ndatokunzwa kangama ndakutokonzipita nezvimwe mawana ndikati ha zvatopera apa pamanje vanga voinda handi asi havachirariko vanga ndofunga vaingoenda vanoita kufeve hwavo vodzoka asi vaidzoka leti kuma12:1 saka nenyaya yekuti bhawa iri handitimona redi iri vaidzoka kumba vachiti kudii ndafura nekubhawa ndikamirira kuti ndivhari hani mazvona ini kuti ndiitewo pfungwa dzokubvunza chi vanhuku ndandisina pfungwa dzachona hanimaona ini ndandinemwe futi shopu yandandinayo kuchikoro kutakishopu yechikoro saka ndaiconzentrata more kutakishopu yechikoro because yaibudisa more money kudarika zvese izvi hanimaona saka ndokwandaimukira makuseni ndoinda ndinotipika vasikana because ndaivapika handika ndonovadropa ndatopa chikoro ndobuda inini listi yezvinhu ndoenda kunotenga handika ndodzoka panoti break time avanenge apedza kubika handi menu womusi woyo totengesa hanzi kune the trending person andisi kuriziva right hanimaona mubva zvadii mubva zvapera hanimaona saka ini handisi kutoziva chii ndibvunzawo kuti zviri kufamba sei kana mbobvunza mai mwana dhololo ndatogara ndagara mai mwana zvinhu zviri kungoendera mberi ari ngoya kuma12 uchingodzwa zvekumabva ndikati right no problem hanzi aitodisive right chiwaika ipamira yakundimanyira kumbeya ndikudzenyaya zvazodii paya ndabva one day chionai zvazvaita masi isaturday handi saturday ndainda kubhawa kuya kuya ndini manje imanthi endini
Mange nitadeza ma DJ yanite. Tadeza ma DJ kwa izara. Kuzara shosho kuzara club ma izara. Ndai kuna kutazi mungu wande ndaita live ya. Kana kuma 3. Maka stai ni vanu. Kwa wana ndaita ma live. Muripo wa muripo hapa. Muna yenzo kuna 3 mnige maka zara. Saka ndai kuna chaka na ma live. Ari mwuma 3. Saka vayi ndipa sira. Ani mwana. Because ta hizo. Istai kuna sato. Sakana chava release. Kana kuma 2 4. Ndiche ndai. Kosa rai nini na ivu. Ndaita kuna shosho kuti. Tirimu. Mubawa mami andika. Tasara titu ta release hawa, tasara titu antika. Munari business, panoti makastu makazarapa, makazarapa kwa tunao tenga, munari business phone. Ari kuseka ega pa phone, achiseka rakabata phone yake. Ndo funza tiko, juru kufamba seya, musiku msefe wana pa, juru kufamba seya. Kunzi pane muna ndukudi, pane muna ndukudi ndita ore na ye, wandukudi na ipa phone. Ani mwona, wo e. Tuni jige mchukutunga indela. Izo munari mwona imwana mkatu, mka ina di mziwa niti. Munari mwona mkatu manikari mwaka gara. Aito, Muzo, my man, I got up my chair. I still come with him and I was the counter. I should not show say. In an exclusive, you come in and smooth the vandals again. And more. But we say, I make a pair of DDD. Sarah has a Tikamu Musima Jamuna, Kanamchizawa and Nunsima, William Boyaka, Manuela Kanaka Piper. It was Miss Jesus Ziva, the Kato Tipiwa and Mau and Ponda, we don't know. Panama, where are you? We are Mascatica, Totta Basluka. And it's going to be a smoker. So I found up where I must catch the best of the decision and decision. She's a nomination. So I was kind of like, what's the other just one every day. And we don't think we take back to Shona. And you got to ask to Bona Chin. Umasha got in Indova Woods. Anona. Umasha to Sabaud and say, but we got Indova Woods. Choka the Muskanayaka we are. And you got Makazie. Akaya can teach you, Chomi. Right, and you got end the right chi. She can say, Panjan to the Woods. Apana chano mbuona muno mkana chini kati chei. Shukanza pana kati apana chano mbuona ini. Chiji kuitika. Shukanza pati kakuza sandi za mwira. And plus sandi tengese. Ni vati but chilo kata urato uzu wanenda shunabasa because it's the truth. Dikati chii. Shukanzi chaku nongezi rapana msikana noya panapa. Murumu wakwa nubule na msikana yei. Oinda. Andika msikana yani ngani motikari. Opinda motikari. But chilo itika pa motikari panzapa. Mota ine ndicho buda mboyo nomira necho kuko. Inde kavaona nchivoxa suko kwananda inda one munhu wangu nchidzoka. Ndakaona zvanga sinamira zvakanaka but chakandirwadza chekuti musikana ane anenge ari muno. Handiona iwa uchisivi ndikati he? Zvikanzi eh. Ndikati all right. Ugontaridza. Saka musi woyo ndakaudza musikana wangu kashanda moni kati nhasi andikuda kuti uende na 12 na 1 chakubadra mari che overtime. Ndoda kuti ugare muno mpana kanoda kuenda. Achabuda ndi. Saka musikana yakati ndokupai code panongobuda. Andika ndobva ndakudzai. Musikana yakawevheri wako yambuka zvishuwa. Ndobva ndamunonge musikana ndobva hangu yakati chi andipa signal yekuti budai mende kuseri. Ndobva ndabuda kati mukona musikana akapfeka jean red blue sozo ndiye munhu wacho mukadzi ucho. Ini majemu wangu apa bandanda ngoshingisa kuti ndoda kunyatsa kupata first information but moyo wangu mwe kuti mushikire moyo wangu kuti ndino pasa mune bottle musoro moyo wangu kuti ndasikaza zvese kuti ndoita sei but musikana akati isabhora pasi tambatsa dzoko zvakanaka bata munhu fair fair because munhu anokurambira unoenda kujero chinzi varo munhu asina mbo fanokurambira andiona saka ndakasara vakasara vazobuda iva sikazita ronga zoroka moyo wangu watovipa pakuti ndoita sei kuti ndakunorova karati right so senda hii gona karati yacho paya vanhu vaiva zopana signal maimana muna murumeka anosvika pakutiza mubhizinesi amurikutsvaga mari nese muri kuhasla muri kuverenga mari anoisiya mari iyoyo achienda kunopiwa nii achienda anopiwa muchero wepakati uku ani muri kunzwa akabuda musikana uya andi ivo vakabuda vakanditi ndarisivha ko inzwai dzadzi kuti manguvai kuma pasi 12 zvikanzi ndichambomhanya pane imwe nzvimbo so pane munhu arifonera burongo ati ndisvike ipapo adao ndiona pane madhira tukuita apapa pana kumadhira kuda kuitwa uyu musikana akuenda uyu andika kutevera chii kutevera musikana kuti vachienda kupi ikoko hanzi kufira murume shuwa isi tinotovafira ufunge munin'ina ufunge sisinotovafira wena ndobva adi ndobva abuda andika vabuda iye anopinda mota make ivo ndobva vabudawo ndobva vapindawo mota mavo hanzi na kudzi mushaya vanhu kudzi uri skimi nemurume wangu kaivo kudzi skimi nemurume wangu nenge maidzamese something like that kudzi maidzamese things like that imean maidzamese kakudzi right ndabuda paya andichika ndabuda udaro paya vabuda vese ani mwana dzakadekedzana indatorawo yangu animaona ndatoziva ndabvunza musikana kuti vanoda direction kuti direction ndiyo yekudaiso iyi inoda yakadaiso ndoyaenda nayo indateverawo kumasure mwana dzakaita line inavasi kundiona musa zvakaida kungobata zvinhu ka unongozvibata musi woyo kana zuva rasvika zvinhu zvazvatove ne 1 and half 1 year nekuma 9 months uku anditi right kubva pakupakadzi zvapera paya ndatevera hangu pai maimwana achida unoona chipakuno vakunopinda papi ndatevera ndakabudirira zveshuwa kusvika pakunotevera kusvika pakunosvika pamba ipapo pasina kana handiona havana kana kundiona ndasvika pamba paya maimwana
ndashika padeni paya vapinda handigedhi ratovhurwa mai mwana sigedhe ravhurwa ndakaritora mapicture kazigedhe racho ndinaro mufoni mangu gore iroro nanhasi ndakangozvichengeta nokuti kana ndakatsamwa ndongozvitaura zvezigedhe iroro sigedhe rinenge zijere mai mwana ndasvika ndatora mapicture usiku muzigedhe iroro handi vapinda mai mwana zigedhe rera rafakwa ndichagona kupinda mugedhe muyana handichagoni kupinda mugedhe zigedhe rera ranzi ndii mai mwana vanhu vapinda handimaona kuti ndangosara ndakamira ndazosvika kana ndaida kutivisa ndione ndazosvika kumasure zigedhe ranzi kuka ndopinda sei handichagoni kupinda hari kwiriki zigedhe riya musazvo zvatomboitira varume soka gaizi saka zvakada masere kugare anomaona kuti ndichakwira zigedhe riya apa mai mwana makamboona shungu dzaunoita ndirikuziva kuti vanhu vapinda mukatika vari mumbomu pfungwa dzangu dzatoti dzati vanhu vakuto pisana mubomu indimire pagedhe haa gaizi munongowa kuti ndikwire zigedhe riya rakazwa munenge harikwiriki mai mwana harikwiriki ndoita sei ndachingomira paya ndakungofona foni yake ari kuzava ndiri panzeka hasi daira foni mai mwana laiti rakadzimwa ndichiona munoiziva feeling iyoyo munoizi do you know the feeling vanopinda vanhu vapinda vanhu havasi kuziva kuti uripoka panze uchafona asi daira foni laiti riri on ugozona radzima ugoziva kuti oho saka umu ndo murumu macho mavarumu ndakamira mai mwana ndikati handiindi ndakapinda mota mangu ndikagara kudai ndakagara ndikati paachabuda ndobva ndabhloka mota pazigedhe zigedhe rarave netsono kumusoro kamamuza mazigedhe aringeka samasimba anenge tsono kudai hari kwiriki deraikwirika dai ndakakwira musi wo ishuwa ndakasungigwa tirasi pasei but ranga risingakwiriki ndakagara mota kati mai mwana ndakachema ndakachema ndiri mota ndikanamata ndiri mota ndikanamata ndiri mota ndikachema ndiri mota ndinakusvita rangu kudai dzaangano andika dei manga muripo maiona ndakachema guys shungu zvokuti saka munhu wangu saka zviri kufamba sei ndatozviudza kuti handichadi murume pano apa this is the last uyu munhu zvatopera ina hangu handichadi this is the end chokwadi ndachiwana this is what I was looking for this is what I was praying for because ndakambira munhu apata kunamata kuti mwari nditaridzei zvakavanzika ndichitsanya mwari nditaridzei zvakadii zvakavanzika zvandisiri kukwanisa kuona mwari atlast vakazonditaridza handitika vakazonditaridza atlast vanditaridza ndikati no decision pano ina hangu handichadi ndakagarapo kusvikira kuma 3 handimota ndandakapaka ndichikumasuroko 3 mai mwana ndikaona laiti ranzi kwabu ralaitwa hauvati kana haupedza kuti zaka ndalaiti ralaitwa mai mwana ndabuda panze ndamira hanzi supposed to call veronica namba ndandisina tanaka ndandisina namba yake tari yacho iyoyo vabuda mai vapinda mumotikari mavo zigedhe ravhugwa handi gedhi rangu ti richinovhugwa ndichimhanya ndichidraivha mota yangu ndichinobhloka ndopakuona chaputika mai mwana ndopakuona chaputika manji ndichinobhloka mota muza ndakati kubuda ivo vakangoona kuti patoii pakazva vakakurumidza kuita vakabva kurumidza kuloka madoo vari mukati obva vazvilokera mukati ndobva uvhara mawindo handimaona mawindo andakambopusa ya aripleswa andimaona veronica uya ndakati ndichisvika akada kuita chimafia chechokuti ini ndiri dreamban vanomaza kuti madrimban anenge achiti masivirien ndichichi akada ndita zvokuti ndiri dreamban ndakatrina ndiri mupurisa handiona saka ndodai hamuna kuona faita ndakadhonza guys kana nemika munoshaa kuti simba ndakariwanepi munoshaa kuti simba ndakadhonza faiti imwe yekuti mai mwanaka veronica uya ndongati chiro pano ndona unototi puzi gadzi iri rikafa ngariferidliwe nembwa iri ndakadhonza faiti yekuti ndakadhonza faiti ndikafa naye ndakawa naye ndikadiko naye uye ndiye munanzwa ndakatamba naye mozi kuti akanotsonwa sonwa mastichi kunosonwa sonwa ndatsimura tsimura miyadhimaki polisi yakazouya ikanditora asi yakahwisisa mai mwana ndakana kusungwa munhu akazondigona kundibvisa murume angabude munhiki apa kuti abude mbuti ndakabhloka kuti adini hapana kwanakwanisakuti dei ndandisina kubhloka ndadi akatiza akatisiya tichirovana handimaona but ndandakabhloka saa kuti abude akavasi kubudika mai mwana mwana wachona umwe ndobva afonera polisi afonera polisi ndobva iye mupane izvo zvinonge ndonizivona zigomena ziguru ndongo raritori kuma 21-22 years rauya zigomena ire ndoko rakazoendura rakazondibata kumasuro gumai mwana zura rakareba nokundibata masuro kundibvisa pana ndati pamusoro pamai vachoka kwakundibvisa pamusoro pamai vachoka paya mai mwana handiti kwakuti osi kwetsakalani kwetsakalani me ndikati munaka ki munaka o murume wangu chichichi mwana yaye akabva atanga kuitawo fe zvikanzi but mama munonyadzisa mama munonyatsisi zemba rasingonei manezitovatomukakapavatinzwa kuti njamba njausiku mai mwana pane popota neshona mai mwana manezitovatomuka toungana mai mwana papa yona totanga kutoungana wamwe wototanga kutotuka murume gribeta totanga kutosva kuti wari mumota womwe wotanga kutotuka mukadziya hamai mwana vanhu vari kusaidi kwangu
maimana afonekwa mapurisa mapurisa auya mapurisa atanzi chibvisai mota apa andika bofambai mose siyai mota baba kunzi siyai mota akati ewa mota tikati mota yangu haisari pano mota yangu driver ndiyangu yavarikutodrive haisari pano kubuda dzakusidza hadzisari pano toenda sepolice station zvikanzi ndibva papinda mapinda mupurisa 1 mota mavo bva mapinda mupurisa 1 mota mavo zvikanzi kupolice station naiye ndibva pinda mota make anzi police station vachienda kupolice station tasvika kupolice station kuya anomaona tasvika kupolice station kuya zvikanzi police station kanzi musungei mupurisa mumwe wavo kwachendavese musunge munhu achangaripo manjangati sejeni akati azviite it's not possible kumusungire zvikanzi andikuvadza chichichichi andididi zvikanzi enda uno abva po beparavo remapurisa rero rinopiwa vanhu vanonorapiwa kuningikiruko zvikanzi enda munda unorapiwa andika zvikanzi mama moenda tokudai pana pamangwana na 8 o'clock past 8 munge mapano indai movata kumba ndibva ndarelisiwa handi vamwe vakati ngativharire murume wacho zvikanzi muregai aende vanouya pana pana half past 8 vese vatiozi angaita tora angatogwa matiozi anyogwa pasi ndikati ndinouya mvatatatadunga mudza ndakaenda kumba musiwe asvika kumba vemhana ndasvika napinda mbake kuti akaenda mubvharira pasi ndakiya dho avata pasi akavata pasi anomaona avata pasi mumota paipai indapinda mba ndarara rit pamba pengonjo arira panze indapinda mba ndarara makuseni ndamuka ka ndageza ndivhurirewo ndikati wangu chalakirwa nechikoro sikofa nachikoro ndadi sikofa itogwa nekombi masikofa pakabuda nechikoro pakapindawo mumba hana kutaura natikudika natikudii ndobva uya apeka tiri kunzi mapurisa ka taenda kumapurisa tikanzi its pointless ndafanirwa nekubasa kuti ndasanzi sikuya kubasa ndakola insik saka ndazvenda kwa dokta ndopiwa tsamba saka tishandisa mota 1 tinoise kupi mapurisa kati tina mota 1 tishandisa mumwe nemwe ngapinde mune yake shasi pinda mune yako yechihureyo unde nayo inotopamba neyangu vatati kumapurisa takanodhoma nawo mapurisa kuya ndaramba kuya ndaenda kumapurisa kuya papa nyaya yakutaurwa ka zvikanzi sejeni yakanzi andione dokita kuti mukazi tomufura dokita kuita chii iwewo put yourself diwangwariwe mumbudza maiava ungadei vakaita sei mai havana chavakakanganisa havana chavakatombokanganisa mama next time iri mhosva yamakaita musaenda kumba kwavanhu mukona ndida kukuitirai ofever because I know what you're going through, I understand what you're going through, but musazviita next time. Ndikati aiwa bhuta ndichazviiti sori yenyu anoona bva ndakumuregera mukadzi wene kunyara kuti oraiti ngachienda chichichii mukadzi yaya bvanzi siyana nemurume wacho guys kana ndichikudzai kuti nyaya iyi yemukadzi yakanga kuti andianga kuti manje wakasva kubasa kwangu manje wasva kumba wakanyetsa ndoda kuchikubvidzisa kuyaka paina kupera kai ipati tukai right pati tu yapere kumapurisa i tapinda mupati 3 inini zvikanzi audzwa emapurisa kanzi sena nazvo hee murume munhu anenge asingatokudira ngada kushandisa hee chichiwa totati ari kuti lekuchigarwa mapurisa ndirimo anomaona rit zvikanzi chinandosena naichichichi tikati zvapera munhu takukomberegwa nemapurisa kudai sekunzana nemunhu ndosunga zvapera kupi pati 3 ndaenda kumba kwangu murume adzoka futi hasori ndopa ndakatengerwa kosa ndakabva ndatengerwa motikari kosa yesori ndatengerwa motikari yekosa orit bo ndave nekakosa kaya kazvikanzi maiti munda bhakire kutakura zvinhu chishanisa kakosa ka orit ndatengerwa kosa kakaya bo tagara vamboita munhu kwai handitika kana ndichibvani kwakaita munhu kwai apa zvaifamba sei nandisivi mistake yazoitika manje kwakazoita mapozishen handiti basa kwavo kwaita mapozishen iwo haya kumajaratini kuya kunodiwa ex masoja kana ex mapurisa vamuti aplaya anomaona munhu wavo yaaplaya ivo vane influence ka vaita influence kuti munhu apinde papaya paposition iya munhu autoshanda komai mwana ini handisi kuziva chii ndirikofa kuti munhu achiri chi kupurisa munhu atochinja atoresaina kwakutodi akutove kumai kumaini kwega mai mwana vakutozikama nemaini wese mai mwana apa vanhu vemwana chona ndiziva ndichika ini magava chinja chona makastoma angu andopa chimbaso vanondiziva noya kumba kutora chimbaso kuti vandiudze hazviiti kuti vandiudze vanhu vari kutya anomaona masikwanai vari kutya pakazoitawo handidati mazimbabwenzi 4 pakazoita 1 muzimbabweni akati ha ini chero chinzi kudii ndovaudza chete handiregi because this is getting out of hand this is too much anomaona ndobva andifonera akanditi my sister ndaimuti brother muri sei ngandiripo zvikanzi ndakurwa ngandiripo zvikanzi my sister musazonditengese ndakazozvitaura zvangu mumwe musi manje manje nyaya dzizo dzapera anomaona kuti paipai ndakazwana ningi anomaona zvikanzi musanditengese but nyaya iyi munhu wenyu emamboona zvokuita kune hure kuno kumwe mukadzi akapinzwa panapa ine murume yatoti akapinzwa basa nemurume wenyu panapa hani maona saka hii maini yakutaura kwakutaurika zvinhu zvakawanda kuno kwanogona kukanganisirwa chi basa nemunhu ndikati anonzani zvikanzi anonzi veronica ndikati o finish afinish pati 3 memwana right iyi manje iyi ndandochidraivha manje ndandoi zvandandotoona zvokuti murume manje vakushanda vosika pabasa pake guys gayai murume wakashanda negirlfriend yake gayai ndandoita zvo time dzinodzaunobuda basa vainochaisa ndakamira pagedhi
Rekubasa. Nenda kamera pageti rekubasa. Kuti achibuda nemuti yake vanenge vakaronga kuti tukuitatoseka inde ndiri pageti achibuda anoona ndakati ndo ndiripo pageti ndakamira ndoti ane totorekedzana kuti vachaenda kuya afichaiti ndotora munhu wangu toenda kumba anomaona mangwana futi apa kwakuri kure ndakaona kuti izvi kundikutambisirei petrol naimi ndichingoteera munhu ndichingoenda ukuku everyday kana ndakapesana kuti unopera pawandiwe ndapesana kuti ndaneta ini guys pane pandakazosvika pakuva pamuza makambopa murume go ahead consent yekuti you know what ita zvawafunga makambosvika pasage here makamboisvika hanzi ndikuisa message all right Justine muno makamboisvika ndakazosvika pasage yekuti no mwari no tora hako ndomusoro ndakatsvaka phone number yake ndakaiwana kubasa ndakamufonera tikaita good 3 hours ndichimuti you know what you can have him ndaneta I am tired now you can have him handichina basa ndobva ndanyatsorongedza maplastic ebwera ndaishora aya aya musafunga ndaishora zvisipo ndakazosvika pakurongedza maplastic eblack hembe inzwai ngakupenda nyaya ndakazosvika pakurongedza maplastic eblack hembe aya mubva ndazadza hembe dzake maplastic aya kuda akaita 7 or 8 ndobva ndaisa mugaraji anomaona achisvika ndikati kune vana muti hembe ndaisa mugaraji bedroom rangu ndakiya ndobva ndagisa ndobva ndabuda anomaona ndagisa ndobva ndabuda kudaro musazvizvo wakambobuda usina kukuenda usina kukuenda ina ndina shamwari dzemadzimbabwe ngeni handisina kuenda kudzimba dzevanhu handina shamwari handisina kuenda kudzimba dzevanhu life yangu is very private murasendek mukabvunza vanhu vangugara pasendek zvokuti mwana unozoona achiclaima undiziva ndotoseka hangu kuti ende vanhu shuwaka musi munonyanyotraya kunyanya undiziva hamundizivi zvokudaro musadaro anomaona mukakabvunza nomba rasendek chaicho tisimira kugara ipano kuzati hatizivi tokuzara nogara uku kurokesheni kunenge chiri kusebhabhu yakati but kumba kwavo hakuna nokuziva because kumba kwavo hakusiko kutambira isi playground iyi handidi mazimba that's who I am handisi mushamwari handiite shamwari dzemazimba handisi munhu akadaro anomaona makambobuda zvisizoti handina kwekuenda ndakabuda ndisina kwekuenda kaizya sezvokuda mungosvotesa munhu ndaudzwa nomwana kuti nevamwe mai vamwe wekuchechi kwedu ndotange ndichavafonera panapa bai mwana mukadzi kungoti dzaienda taime ndotange ndichavafonera mai nyaula ivavo munhu womuno vanoitaura navo nyaya dzangu so mundipasta ndivakanditi isa makeup bhoza ndataka kuonda guys ndanda kutanga kudii kuonda manje ndandatanga kuslima manje zvakundiita zvichindi affecta like zvichindi affecta saka ndandatanga kuslima ndobva vandibvunza kuti chii manyalo aya anomaona hanzise inizise munhu abva kumastreti kuri kubvira kuri kubvira nei kumastreti kuri kubvira nei asi nyaya yedatu yekumastreti anyway asina basa nevanhu kumastreti kumastreti hamene ndezvavo kuti kutaura ndega nyaya yangu right mubva zvaita sei paya mubva zvanzi ndobva tatoenda kunhingikiri ndaenda namai vaya tagara ndavarondedzera ndo zviri kuitika ndite zvikanzi ndanogeza use lipstick ivai mwana utsvege kukuenda handiona ndikati bo ndainda ndanoti lipstick mai mwana ndanopfeka ndanogeza ndanodii ndabuda handika usina kukuenda ndakanopaka mutown ndisi kurangarira ndakanopaka mutown ka pagame ndikasva ndikapaka pagame ndikagara motikari ndakadai ndikatopinda pawhatsapp ndataka kuita zvewhatsapp mai mwana because ndandisingadi kana kutaura nemunhu ipapo mudhiyo yemunoisiya yekusada kutaura kana nemunhu svikanzi bva vadiva tatogara kwakuya tatogara kwakuya mustriti mamea ndatogara zvangu mustriti vauya hembe ndatopekera mapurastica svikanzi nevana mama anzi toraichi anzi namama hembe dzenyu dzomutore muendi munhu achadi kudzingwa munhu achadi kudzingwa manje munhu achade kudzingwa manje apanda kuti chibuda ikamuendi munhu achadi kudzingwa aona kuti ndavachi ndava sirias manje munhu achadi kudzingwa chibuda muende munhu achadi kudzingwa ndikaona munhu akagara mugaraji mumwe ndazodzoka time makagona uchidzoka uchiita zvandandaudzona mai vaya kunzi ubude uchita kana wakubuda ubate bhutsu kumuita kunge munhu akanoita uchibuda motikari ndezvandakaita mwana tokubuda tota bhutsa kuta ndikatanga todza muridzo ndichitoimba kuta kunge munhu ari kufara kunge munhu ari kubva kwawana excitement izvo excitement kupinda ndiri pagame mutaun ndobara ndakagara kuita kunge afunge kuti kune kwavari kubva ine hapana pandiri kubva ndikutozvibvira pagame randakadira anomaona ndatodii ndapinda pepa zvikanzi titaurirane tizodidi tokumbura titaurirane watoto ndikati chekutaura pasisina this is done zvapera ndakatsika madziro zveshuwa guys ndakatsika madziro handisi kunyepa ndakatsika madziro zveshuwa ndakatsika madziro ndatsika madziro dari vakaona kuti pana vakuchaiti mai mwana ndikati mukasatora ndodzipisa mukasatora ndiri kupisa ende kana ndapisa ka don't blame me ndakaona dzakupekwa maplastic aya dzakupekwa maplastic aya handitika munhu akubuda munhu akuti kune vanda ndichadzoka ndichikuonai and what not ndikati hamba anomaona
Tisarani vanhu vakuti chamama vikati don't worry, don't worry. Titori titi toripo pano, don't worry. Regai vaende. Pane chamunoshaya mushaya imi. Hapana chamunoenda, regai vaende. Ini ndimi hard working somebody, ticharama. Kana uchinzi dichadya neveji every day, let it be so. We'll do that. Kana chinonetsa. Ndasingisa vana, vana vati hada chibo mama. Kati eh. I'm so empty. Chokwadi for the first time ndakaita peace of mind. Ndakaita peace of mind, so because ndakarara ndine peace of mind. Mozai kumbofilo kuti waita control. You have taken control of your life. Ndadzika munhu. Anomona. Saka ndakabva ndaita sekuti ndatorawo control of my life. I'm so ndakarara hope dzine rugare, hope dzehumana. Hope dzepeace. Anomona. Pandarara hope dzangu zvakanaka namakuseni ndakamuka foni yangu ine mamizi kuti ndakaisa pa silent. Ine mamizi kuti amoti mangana achinifonera. Anzi mukoma masimba kambotsvara kutaura kuti kudii amen mukoma masimba kambotsvara nezvenyaya because nyaya yavaisivi ini nyaya dzakundotaura ndoga guys nyaya iyi pane vandi pane mugroup mandakatomboitaura muwhatsapp group pane muwhatsapp group mandakamboita mukoma masimba can not talk about this story because I've never shared it kuna masimba ndataura namasimba nyaya dzemumba mangu never ndakatotaura kuwhatsapp group ndofa vataona vana nhingi vachiti munyaya makamboitaura munyaya makamboitaura indotaura ndega pane vandakatomboishaya kuwhatsapp group kusinei nefacebook imimi badiaries vakusina diaries then ndakutokudzaiwo potswa ane diaries makuse ndichimuka foni dzakazara pafoni pangu titaure kwata ndikati kutaura ndokusinga saiti handichadi handimaona mamwe mwana ndakabva ndatobloka nenhamba dzake handitika vaiita kuuya vachindivandira kukona vachiuya vachindivandira kukona da kuona kuti mbombaba husiku uri kupinda ani because sometimes vaifona handiti vachifona andika vana ndoza vana mama vanoti nditi vari kufona ndoti vaudze kuti mama wangu rawabuda ndisidzwa kwavaenda ini ndiri momba sezvekuti ngavachimbotsvode brains kuti saka munhu ari kuenda kupi anomaona ndakagara nevanodai vana vati mama wabuda hamene kuti vaenda kupabuda makusenseni vangueni kwanza vangu vakapfekei kwanza vanga vangu chena vaita makeup hamene vanga vangu chena chena vapfeka zvangu ndakabva kubuda kuenda mhino munhu unovanza kukona kumai mwana anomaona ovanzira ndanga vanotaura kukona ipo isi zvangu ndiri momba mwana kuchaedza kamunhu akangomira kukona handimazvoona kuti uone zviri mukati haungaoni zviri kuitika kuti uone kuti mweta mugaraji dzirimo here kana kuti hamuna haungaoni kozi garaji rakadi rakavharwa haungaoni zviri kuitika handimaona saka vakaita kove ndakazombovapinzawo kabhisi guys makambona pozati revenge sour revenge sweet sweet revenge ndakazombovapinza bhizi mema vakarova ndofunga dzinenge good 2 weeks vachiinda ambusha kukona uko apa vari kundi ambusha chibvepi iwai guys vari kundi ambusha chibvepi kwa Veronica ndokwanga kugara pepa ndakavadzinge pepa vakatakura imbwa vakaenda kwa Veronica handi kwa Veronica ndokwakatakura kwanga kugara asi kwa Veronica kwakusisina peace nekuti vangofunga zvokuda kuti kumba anomona asi kumba kunongo havasi kudiwa kushatsikiki handi mazvoona saka vaingogara vari pachikona vachidi vachidongorera vari pachikona vachidongorera vachidongorera vachitaimira vachitaimira anomona ndazini ndakazoziva kuti ndo game riri kuitika ndazoudzwa ne next video kuti muri kuziva munhu haasi kubva pakona apa pane mota inenge yakangodi yangomira apa handimaona ichingodongorera handika pati murume wenyu ndikati ah ndo game muri kutoitika bolato uri zvandakazoita guys handikudzai chokwadi saka mumastreet imbomira henyu kufunga kuti muri kuti muwana juice aiwa harisi juice because ndikutaura ndega I am the one telling you guys handika experience varume ava kuti muzive kuti hakuna varume vazhinji tongoti maybe 97% kuda pane 3% varume vari honest nhasi hamuna kuona pastor hamuna kuona pastor Israel vaburitsirwa manudha hamuna kuona pastor vaburitsirwa manudha kokuzoti vedu vana gribet zvavo vasiri mapastor anobuda mangani akada kubuda manudha hatitomakwanisi ndombati ndikandombavaudza dzimwe ndoti ivi munoshaya munhu one day munozvita munhu akatendeuka munhu akachinja strike munhu akadi one day manudha musochabuda kadoita pati nokuti ndinotomashaya ndokana ndichivadza ende zvashuwa manudha akanza abuda inini hanga ndototaura chokwadi guys ndinotomashaya I will share them inini personally kuti guys ndionereiwo ina ndechekunyara kai handisiri ini ndabatoka nemanudha handisiri nudhu rangu handisiri ndakashama handisiri ndoita chihuri saka ndonyara ndinotobatsira kuti oh kana ndikada ndisati munhu community sekei sekei manudha tukai munhu hure iri tukai munhu ane manudha ndiwo mutuka inini unclean handina nudhu handina chihuri changu chandaita handa ndiri munhu ari straight forward ngati dilenewe ini ndotoshaya avo manhudhu kuti vanhu vakurudze kuona he handimaona right saka zvazodaro hanzwai koli varume nyaya gribet no it's just a nickname hazvanzi hakusi kushora it's just a nickname so varume vanotitiwo vana vana keresenziya vanhu varume vanotitiwo vana keresenziya kana kuti vana gaudenziya
It's just a nickname, chat. It's just a nickname. Right. Anzari Manu. No, akuna Manu do ari kwa street apa sta. Hanimona. Ari kwa apa sta kwa Java. Ari mo street. Right. Saka zvadaro pai pai mai mwana. Ndatinyazokuzva chigame chekuti okay, saka chigame changu chiri kushanda nai, munhu ari kundivandira nai, achida kuona kuti ndikuita nezvei nai, manje wa apa ndopaunonzi walumila, ndobva nda zvandakaita manje guys, paFacebook apa, ndobva ndasangana neimwe shamwari yangu paFacebook apa, shamwari ina handiizivi, muzati zvandakuzai kuti unorequesta munhu, chingoonawo munhu akanyora kuti pauno anogara mutauni yaunogara unongorequesta munhu handi. Ndakazoona vamwe bhuti paFacebook apa vakati vanogarawo muRustenburg paprofile pavo ndobva ndangova requestawo vanisendera profile inonzichi request yavo handiti ndobva ndangova sendera bhuti ava handitika bhuti ava vangori monya mbaza monya vo haya guys ino yaita zvejimu yanga ine mazimba asura kane akairi monya bhuti ava ndobva vanisendera friend request ndobva ndadavira friend request ya kuti tatotaura nyaya kuwhatsapp handiti kumessenger muri kupi kati ndinogara mundogara kupi kwachona vakutondudza bhuti atitondotokuziva tikanzi ndikati handitaoni chichi ndomandoshandiranga pakati pakati tikanzi ah ndopatizondizokuonai ndikati bho bhuti vaya mangwana vatouya vatouya kuzondiona bhuti vaya andimona vatizondomangwana takutogara pasina bhuti vaita kutoseka andimona tatotaura nyaya bhuti vaya vangu vaita zvaitaurawo zvichechi andimona vaingori bhururu maimwana vaingotorawo bhururuwo zvavo andimona totaura nyaya tonagiwa nabhuti vaitotaura nyaya bhuti vaitotaura nyaya chingodidi havasi toziva tichi ini totoda kutopushawo ajenda yangu nabhuti ava havasi kukita chinhu andimona kuti ini totoda kupushawo ajenda yangu nani nabhuti ava ivarikuti ha totaura idu bhururu ndibhururu wangu takazvandira chi paFacebook ha inabhuru vaita kutowirira nabhuru vaita kutowirira nabhuru vaita kutovabvunza mudzimai wenyu aripi bhuru vaakubvunza kuti mudzimai wangu ari kuuk chichi totaura nabhuru nabhuti vaivaya andimona ndikati hapo bhuti vaivaya vati nditi munoziva kufarisa zvimwe zvakunoita so handindada kuzva kuti nguva dzakati ndizani vakamira pachikona apo andimona bhuti vaita kuti ha ndakuenda kumba inini usiku lechindiperekedza svika dzandoperekedzana nemota ndikati hamunongononaka kwandogara mimuri kumasure kwangu ndikumberi apa indoda kupusha ajenda yangu guys andimona ndoda kupusha ajenda yangu asikanzi abati hapana chakamboipa ndinoona kwamunogara kuti ati ndichida kuzoshaya ndozoshanyawo ikati ende ndizoi ndichionawo kwamunogara zvikanzi po bhuti vaiava vari kumasiri kwangu takananga kumba hanzi mama funga mujolo kana funga dzamujolo hadzipindi pakadaro hauite funga dzamujolo pakadaro hauna funga dzamujolo dzaunoita inenge ingori revenge yaunenge uchida kungoita kungoti munhu angofilawo zvawakafila paya ndo yanga iripo ndakarigembere kuwatisani chete hanimaona zvikanzi hanzi murume wenyu ari kubatikana zvakaitika anditi anozviziva kuti nyaya dzakadai sese seduka tinongozozitaura some point ndakazvitaura tinongozvitaura at some point sinoti kuti ndezvazviripo but zvinhu zvakaitika anditi we cannot change that zvinhu zvakaitika wedza kuzobatikana kana kusadii but zvinhu zvakatoitika anomaona saka ndoteerera dziva muwanisa kavanhu vangu kuteererawo dzangu itsnot fake akamon guys right saka bhuti vari kumasure ndasvika padeni anditi bhuti vaiva kutoti saka pando munhu ari kuona zvose ka ndoba ndikati ini choda kutozomira kana kunomira pawindo rabhuti vaivaya ndakadaiwo kuzemberera kudai ndakaisa musoro mukati maimwana kuti vanyatsokudi anyatsokuona andaiziva kuti kapakona pari kuona kuti vanyatsokufungira kuti pane zviripo maimwana handimaona bhuti vaiva vatofarawo vatoti ndapaona mangwana ndisaka ndikabva ndozotadza kwangu chichi apa ndogona kusenda location mouya ndikati bho mosenda location handitika zvakanaka naka bhuti vaiva babai babai handimaona ndatopretend ndatofambawo step yemunhu ari kufara anomona kunge awanawo chiimwe bhuti vaya havana fungwa idzodzo ikori bhururu yangu yandasangana nefacebook havana kana fungwa idzodzo hanzi pakaipa kuzi alex shamwari ibva pano shamwari panoati nyaya dzisesesiya pana patinotaura nyaya dzedu dzitedzese its me whos saying my own story saka iwo zvokuti andidashiya yehusband wangu ndauda ndishiya yehusband womwe munhu here ndoshiya yehusband wangu inini iam a socialite handika my life sometimes most of the times inotove public handiona whether I say it or not one day zvogona ngozobuda somebody else saka pana kana chinhu chamusakana iwo vasingati kuzvinzwa shamwarika ingosana nazvo iwo kutya iwo kuti utya kufumugwa zvako ndosaka uchiningirira uchitwehe musataura zvinhu zvemurume wenyu zvinhu zvemurume wenyu zvemukuti kudii kwacho tozvitaura zvine basa rei hatii history ihistory tozvitaura ndozvitoripo ainda paya baba vaya vazauya kuti vatoya he vasenda meseji he ndakakundakuonai pane munhu he mbagedhi akazodai ndikati saka makamona munhu saka zvikanzi he zvakaoma he saka ndozvatovepo saka so fast he chii ndikati imi kwamunogara makabvunzanani makabvunzanani kwamunogara kuti murugarepi please mbondisiyai
munozati ndakazomuudza chokwadi ka nyasi dzapera idzi ti hapana kana dhiri rakariripo paya ndaida kugwadzisa ndisaka ndichozvitaura ivi ndandozviziva ndikandomuudza kunga ndaida kugwadzisa paya ndaida kuti hanzi have you ever had a boyfriend ani mali no I never, ever since I got married I never had a boyfriend god is my witness I don't do boyfriends ever since I got married I'm one honest person and number ndikaita boyfriend ndinosora mazviziva because munoswera ndinoswera hapana pashai munhu anotondiona hapashai munhu anototora kana picture kana video ikaswera iri viral saka handina boyfriend handisi munhu wezvozvo kana ndine maproblems angu ndingatovasolva nenzira yekutopretenda iyoyi but notizokuzoita fair fair yekuti ndazoita boyfriend fair no right ndikati mai ndionokose baba kuno kuti seita kada kuti zvinhu zvikutongofamba mai mwana makamboona kuti vana gribet vavanozvita vanhu vekuti isusu hatinzarwo isu makamboona kunonzi kuhambula gribet kuhambula gribet ndikwakaitika panguva iyoyo makaona kuti mai ndoita sei vakanopotera kwapasta yedu yakazogarirwa pasi nemapastors ekwemuno aya emusouth africa pa anomaona yakazogarirwa pasi nemapastors kunzi aiwa mai sister aiwa zvakwana baba vanga vachungu regai baba uye kumba regai baba uye kumba mati zvidini aa makusidza munhu pasiripo uchigaira ndikati aiwa ava vari kugarepi ivo vaita kunge vasiri kuziva kuti nini ndikugara kupi ndikuvaziva tiva kugara kupika ndikati saka vari kumbogara kupi kwaizvozvi zvikanzi ei ndikugara muhoto ndikati munonyepa kuhoteo kupi kwamunogara kuhoteo kwamunogara kukamunogara mboka veronica vakabva vamanya kuenda vanobhuka hoteo kuda kupruvha kuti vari kugara muhoteo anoona because takaita tikabva tanzi marriages inonzichi marriage counseling kumadoctors kumune vanoita zvemasaisai watoto zvemacancela watoto ubva tarekomendwa kumva taenda ikoko anomaona iye ndiyanga kutungamira anomaona vakuenda mberi ndo vanga vakutungamira manje vakuti handei anomaona tichinda maimwana mozati takazenge zvakambonitorera time tikati vomboenda kavonouya nemarizoti avo totangira ipapo tozoona kuti zvakadii because ha ini vamai vavaina handivazivi ivo ndo vanhu vazivane munhu wavo unouya navo makabva zvo tikai vari mona tikanzi e tinoramba kuenda kunotestwa kunyepa kuya guys unikusatonyatsoiona kuti marriage yangu yakakunyuka ndichiona unikusatonyatsozviona kuti yakuenda ndakatarisa kudaiso vanoenda kunotorwa I think mapepa acho ndinawo uno kunziko uku kuva kunotogwa wether uchita kulebhu kunotogwa zvemaropa kanachita zvemashuga watiwati zvese kumalebhu kunonziwiwo kanga masitari akucho kunoitwa zvemakovhidhiko zvino ndokwavakaenda hanzi ndasi magosera azaratora news hapana news nhau ndopastori namanji ubva vadini vavazodi vazoinda vakanoita zvese and everything hanzi lesi yegiriside hapo avapo chide vangu varipo unofungati ndanichizvitaura here vanga vanga vachitiza vanga vasingagari panapa vaienda kunogara mubedroom kulancet kulancet ikoko ndokwavakazoenda ikoko kulancet ya ndokwavakazoenda kulancet ikoko ndokuzonoita zvese and everything ndo hanzi have you forgiven him grace ha ndakazovaforgive ndezvakudhara ndakazovaforgive ha ndakazovaforgive zvakazopera handitokazoita munhu kwai plus this bombo clut of a vero akazouyawo akatanga kusenda mazimesages ari heartfelt watwat and what not ndikati putsaka ombo mubva tazosangana mubva tazongotaura pachikadzi no things like that ndokuzongopirawo kwazvakazongoitawo and totosangana iko zvino anditogara ndasembe tonosangana pachimolapo alex duguro anisivarisegwero okay togona tosangana pachiningapo totomhosana ndepi ndepi tichidarika anomaona ndotosangana naye zvino atifamba nemwe munigerian anenge ndiwanodanana naye andimaona totomhorosawo ndongodarika but it happened guys is there zvinoitika saka nachida ngoti ndingotingotaura nyaya ndotoranyaya dzemujolo kuti mujolo uyanyisa maimwana hakuna mazimba adi kutestiwa ndochokwadi vari ipapo manje unenge watoona kuti hapana choice ka is either you bring the test kana kuti marriage chinoramba yakafa he had kubva ipapo iko zvino havachikutesta kubva ipapo iko zvino havachikutesta vanotoenda vega havatyi kutesta ndombavabvunza kuti munenge muchinotesta asi munenge mune zvamunenge maita here kuti muramba muchingozoti muchingoendaenda asi kune zvamunenge muchiita because kana vari kuita vazanobva vanotambavo vakachenjera because ndee ndisingavabati but it does not mean kuti nokuti hausi kuvabata maybe hakuna zvimakonakona zvavanenge vachidi vachienda because munhu auswere naye ndochokwadi chiripo munhu auswere naye munhu anoswera ega munhu munozongonana time time usiku dzimwe vanenge ndine mpa live muchiwanza chiti friday vanenge vakuda na5 vozouya time yaivanero saka munhu auswere naye hanimaona saka vakadzi vari mudzimba takapinda tinopindana nedzakawanda tinosangana nezvakawanda hanzi initi ndakahila kudharai
aiwa ii ndakahila kudzara my sister ha ndisati ndakahila hai ndikuto kutoitaura kudai soka kutoziva kuti ndakahila nonga dena ndisina kuhila ndaiitaura de ndatobaiwa nekuchema izvizvi handiwani hai yakadiya kudhara ndakatohila kare hai ndosina kana puresha handiwani saka ndinoda kungozama kungowonesawo vamwe vakadzi I understand ndoziva muna tine problemu yevakadzi vakaona mazano vanoti hanzi izvo anditi vanoti vakadzi vakaona notaura kuti hanzi ini ndikangobata murume wangu kuti ari kuhura anditi hanzi dei mwana akazvarwa how did you how were you going to feel nothing waingorwadziwa but ungadi you can't change it waingoziva kuti ndo zviripo ungadi what can you do hapana zvaunokwanisa kuita andiona right saka vakadzi we go through that most of mukome izvo ndichavhura maline apa ndichavhura maline tinopinda nedzakawanda vakadzi just that kuti we are a stronger speech we are a very strong speech andimaona zvokuti tinenge takadi tinenge takaremerwa vakadzi vakawanda takasimba chete handimaona so this ndikupindura because kune vamwe vanenge vachiti ini generation like iriko mazano tinotaura kuti ini murume akanyenga handimiri I move on handiti ndovazhinji vemazano variko ndotaura kuti Gilbert vamunenge vachiti I move on mukureva Gilbert upiko iwe Gilbert vatoziva naGilbert you move on today waenda kuna the next Gilbert ka onokuita the same foot wacha move on foot waenda pana Gilbert foot wopesera zvakwaita naGilbert wako 10 uchingoti I move on ava ane vake ivavo vakagara navo 3 vavo ndovagara chingove navo vake vavo ndovanavo ivavo hameno kana kazita vamwe kumasuro kana anawo kazita umwe noti nemunajerani wake maybe handizivi but indongoziva 3 vavo ndovandangova ndongosiva ivavo anomaona ehe zvositepisano yangu izvo nezvide umwewo haiyo that was not iyo haisi dhiri yekuti haisi nyaya mwana aripo handizodi kuti mwana azosangana dzimwe nyaya asina basa pamasocial media saka iyo it's not a big deal andiwana because the child is there so tasangana izvinhu zvisina nebasa rese pamasocial media I have to protect my child andiwana but izvi zvevava vechihure hure aizvi totongozvitaura andimaona totongozvitaura because hapana kubuda any product iripo but remember apa thesan ndichizvitaura pana apa obvious pachatopopa up zvinoenda naye osangana nezvinhu zvakadaro then it won't be nice andimaona it won't be nice so I'm not going to mention about that andimaona saka guys mujolo tiriko mumuzano nzi anzano anoimba anoimba anzano wokunaka Beyonce Beyonce akaurigwa na Jay-Z mai mwana Beyonce akaurigwa na Jay-Z tumbona na Beyonce kureko Salim Gabi akaurigwa na Dr. anomaona kokoti sedwa na fombo isedwa na fombo zvino isedwa na fombo ndotedza kunyengegwa kuti uri chi Beyonce ane mamiriyuma ari chori pa top pa list ye top 10 the whole Africa the whole world kuti ane mari kokoza zvedwa na fombo right sigai timbovhurira vamwe hanzi are you not scared yachazvita futi resisi unoona rivhoni rega let me be honest with you love you Dr. Mtisi even if I can be no zvati ndakazozvidza chii ndofunga kukurawo maturity kuenda uchikura andiwana kuenda uchikura right now kuti hanzi ndizvifunga kuti achazozvita futi handina fungwa idzodzo andiwana ndakazozvidza paupenyu wangu kuti hanzi who is the CEO of the company both of us tese ndakazozvidza paupenyu wangu kuti andidi kuramba ndichiteverera nekutsvaga kuti akuita nezvei because chokwadi ukada kutsvaga makodo mugomo unomawana ndiwo unogara uri patit uchiteverera uchitsvaga uchiona zvaunowana andimazviona saka usaswera uchiteverera uchitsvaga kuti hanzi ari kuita nezvei because uchazviwana andimaona saka kubva pane incident yeyo yemukadzi yakandisisa zvinhu zvakawanda one akandisisa kuti ndite ndichiita ndiri strong and zvishuwa I'm strong two handichavhunduki ndochokwadi kuti hanzi azodika kuti azoita sei I don't care because ndokwanisa kumira netsoka dzangu tu ndakazvimiririra I don't care andiona kuti aite kana kuti aita sei ameno andichazvitarisi kuti hanzi azozviita kana kuti azohana anditombodi kufunga nezvo zvakada ndizvifunga kuti chirakazviita ndekwake iye nenyama yake ndiye but chinoziva ini ndogara ndichimuudza kuti chaunodzvara ndochaunokohwa I'm always telling him kuti ndogara kusazvibata makore saya tisina chandoziva pachandoziva chekuti andika Sandra Madenyika ndeipi chaunodzvara ndochaunokohwa andimaona chaunodzvara ndochaunokohwa saka ukaita chokuti ndikuita zvinhu zvangu inini
anmona andibatwe zvinozongobuda pachena one way or the other saka ndingozvitsvacha zvinesi nekuti ndizvifunga kuti azodai kana kuti azodai because iwe ndionita stress vakadzi siwa easily affected neheartbreak nestress saka be stress free ini ndofunga ndave che I don't care attitude ndosaka iko zvino ndisina chinondisheka handina chinondimuvha I was made to be strong chokwadi guys ndochokwadi chiripo I was made to be strong exactly chanaka I don't live in fear kuti anzi fear of the unknown no geti mbozwa vafuna hola hello sakanga kuyabvuti zvinzwa idu voice note zvoma vakadzi ndinofanisisa ini hangu kutaura chokwadika ndakadzidza kuve strong one thing that I have learned if there is one thing that achandoziva kuti ndiri chisina anybody that can take that thing away from me is strongness andakasimba izvo zvinozviziva I am a very strong somebody handina challenge inonzikwa inouya mberi kwangu kuti kwai ndopanika nati ndovhunduka nati ndichandopinda machira nebhutsu because ndavingwa nechallenge I will face it ndochokwadi one thing kana pane chinhu chakanzi ndakadzidza paupenyu is to be strong and I am strong zveshuwa handikunyeperei pamberi pamwari kudai I am strong handivhunduki I can face any challenge handivhunduki kola hello yes muri sei kola ndiri raiti muri sei hello muri sei ndiri raiti kanjani makaiti gweiwo speakanameno chiri kuitika kuti ini toke yakona kuti chii handisi kuziya sometimes we have problems but we can't share.
Eh. At the end of the day, you are suffering only on a bone remote. But I can't stop up to feel in the Iskoda. So what do I just want to be? What are the same? You can't do another give it a picture. You see, ah, we are not garlic. It is a good fire. That's what I feel the people is feeling. Nanasi pundu wangu takura pundu nanasi. Shaka itika rini. Mira, mira, urufana zeri. Oh, arukure, urukure. Mira kola, urukure, urufana zeri. I think ido saka yuti jiri. Auna WhatsApp ero, phone pa WhatsApp, ne WhatsApp calling. Auna WhatsApp. Yo, manje unojirwa airtime direct kuno ku South Africa uri kwauri ko. Aiwa ndo tshani pa chi app che taura. Okay. Okay. Ah, so tsweni vanda uya kuno ku muru kana tsanga ku zvishandiro. Nda ku ita mari yangu chimudaro da. Konda go be muna ani ndo research ka tshendo vanhu vha ku Zimbabwe tshini ro tsweni tshwan and it is in the kind of thing vanhu vha ku we will send out. America zviri nani ha zvakaoma but itatsikanyatsokunzwa right hanzi ndirikunzwa ndega nevanhu right kona ari kuti handika pavanga vari kuafrica kunoku handi murume wake akatanga kuita matrips ekuti ndirikuenda kunze kwaishandira kunze uku saka asvika kunze uku anga asingafoni achiti hanzi ndine problem yenetwork ari kumachonyonyo kumareserve handiti izvo anga asangana nemumwe musikana wanga asangana naye musikana ndobva avabetsera nemusikana wake mainhi havasi kuziva chinhu ndobva anyengana nemusikana uya ndobva aitira musikana uya visa ari kuenda kucanada musikana ndobva aenda kucanada murume ndobva aita visa rake rekuenda kuamerica handiti ndobva ati mamedhemu vazviona kuti visa ndobva ati chitisirawo visa tiinde murume akatanga kutsikatsika nyaya yevhisa iyi hanimaona akatanga kutsikatsika nyaya yevhisa handiti kusvikira murume maybe kuda azodi azosvika pakuti rega ndichiitira mukadzi ndobva azoitira mukadzi ndobva atevera kuamerica mukadzi andobva atitawo kubva kucanada ndobva aendawo kuamerica hanimaona saka that means vava vese muchi munyika one murume ari kuita mashiripita kake ikoko mukadzi anzi murume mari dzinobuda everyday achingotumira achingoisa mari kwakasiyana-siyana kuwestern union mari dzaanadzo dzakawandisa dzanenge achingotumira vanhu magariro acho haana kumira zvakanaka saka anzi ndikufunga kuti one day pachauya panapa achona ndabuda nyaya zvichozi ari kuti dzakawandisa hanimaona kuti adzitaure nekuti mamutimi haasi kumwa musi kumunzwa hanimaona saka ndifana kuti anzi nemanudhi ndinawo one day randinofunga ndinoda kufuma ndakamamwaya pafacebook ndonyaya yake yari kutaura ndikuti at least uri kutirwa uri kuamerica unongoita move on ukati unoita chengeta machembera ako ukatoita life yako hanimaona ndonyaya yakola abva adona ndonyaya yakola manga musiri kumunzva right ndigaiti chetova mwari kufona tinzwe hanzi munhu muchiona uchigaya vari kuamerica vari kuvhurikwa kuzoti si vari kuno africa vari kumhirikwa rimbopo tisitakoshei regai tinzwe gaizi imi munofunga tine chini matambisiko ndo chiuno nabevhaya chiuno chabevhu chiya mai mwana asi takaonei hallo yes simuri sei Zimai imefoni. Girlfriend yake ndikera pambenge ndikapa makomendi kutaura zvese.
Oh, wow, at least mwana wenyu azvikurira. Saka iye agara nagirlfriend. Ehe, ndozvazvinoita, ndozvazvinoita. Hey, aiwa Mwari vakuitirai zvakanaka shuwa, mune every reason to thank him. Thank you. Every reason. Zvinorwadza, but zvinoenda zvichifedha as the time goes on, zvinongozoenda zvichifedha, but tinenge tichizomboti apo neapo tombopota tichizvitaura tichimbozvirangarira tichimbozvitaura, but asi zvinoenda zvichifedha, the pain haichafanana nepekutanga paipai. Izvozvo. Okay. All right, thank you. Thank you very much, my sister. God bless you. Regai tinze vamwe. All right. Mazvona kuti vakadzi vakatakura ka? Mazvona kuti vakadzi vakatakura, ndimuri kuzvinzwa. Vakadzi vakatakura. Kusa asaka utomboone mukadzi anoseka kuti anzi ndingahurirwa. Woseka unenge usina kutonyatsoita bhoo musoro. Unenge une screw imwe isina kunyatsosungirika zvakanaka. Kola, hello. Hello, Ismail. Muri sei, Kola? Aina kumbira mushe ka? Ai, ndakatambwa kuno induku UK. Andinanire muromo. Iye ndiye kuchengeta chembere yemalivhini unenge uri kubasa. Thinking kuti kumba zvinhu zviri right. Inini unenge usingasuspect anything and then this one day, kumba 3 AM. Mina dora uya uzonokwa indakarara munhu. Munhu amuka and thought something is not right. Mai mwana vauya. Panze noisy kuti inatizoti chichiri kuitika kunga kuti ndaona munhu atora time ari panze. Kata let me go ndinocheka kuti munhu mupenyu here panze apo. Ndikaona mai we pamba panze pane jamba. Kumba kwenyu kuUK iko. Hey. Inini kaini ndaita zvishomo zvenyu zvamati makanopenga indakapera simba iyi. Ndakapera papo nezvaneona zvaitika. Ndikati 20 years onditira mashuraya. Saka jamba javaigwa here panze? Vanga vakuwa havese because baba giribhetika. Amini ume girlfriend yanga achinyenga futi. So girlfriend yanga yaiwa manje. So yakuchiita like mingi. I think it's not going to be a good thing. Zvokuzana nevanhu pakutanga shonda kwari kunopesera vava strong kuita simbi chaiyo. Aya unoita strong chaiyo chaiyo kuita strong chaiyo kuti naini. Aiwa regai, aiwa no. Ava togura muri mwenyu magirlfriends. Ava togura muri mwenyu. Vakomana, zvatinoitiswa nevarume avaka. Chokwadi varume ava denga vari pindi, zvokwadi iwo denga vari oni vanhu ivava. Saka magara mega. Aiwa ndichada kwakazoshaya. Wakazoshaya muri mwenyu? Akaita accident baba. Masima akashaka muchiri mese. Ipapo kandoye munozaiona nzi inochiti ipapo unenge uchiti chimovha kuno kushonanesaka mapepa. Unenge mesa muna mapepa unotama unoenda kupi? Hapana. Saiko zvino hamuchatodi murume maudo togara moga henyu. Trust a woman who 20 years.
kumusha tese, kumusafa tese, and then this. Uzungotaiwa. At least apa unungo timuni sezo, sino dupo wachiruwele, buwa ziwa, nwachona wako zazana kunu. Shaka oma. Ndoba ndoba ndozongoza kuti nangu kamwarika. Aina angu ari ndoba ndokuzvatenda napoti mwari ndokutendai. Aninga zviri kuna mata ino kuti zvandinozo unozoonawo panze. Nekuti unozoti wese kakungwara kwangu gona kwangu here. Hona takusi. Shaka oma, shaka oma. Aiwa vakadzi let's be strong. Let's be strong. Ana gire beta ava vanomira mushi. Eh. Aiwa thank you very much. Thank you very much for coming. Getinzo mwari kufona wawa. All right, sharp. Alright. Kwa mana giri beta mfoni wose iti mbonzo shwa maketi kuhoni wa kazi? Mana giri beta musiku fona wose iti mbonzo shwa maketi kuhoni wa kazi? Mana giri beti. Fona yoka? Nae. Mwena wazitera nyazi. Mwena mbonga yudu. Waru kufona, mwuru kufona paru mfona. Waru kufona. Getu daira waru kufona kura iti fona. Kola, hello? Hello, mana iti. Dina iti mwuri sayi? Dina iti shwa. Eh. In Yangu, it's very more. No, she's not from Veronica MNE. Eh. Mushonga, musafunze guys. Mukaona muri matika kuita zvechichi ipapa, don't ask. Izi kungosunga zvoni, do not ask, ndo mushonga. Usafunze. Usafunze. Saka zvinenge zvanga zvakuchimunetsa kuti why asiri kundibvunza.
kuti munhu kukeswa nemunhu zvaaa iyoyo kai inopika toma takakesiwa zvisingaitise mota dzese dzikatengeswa dzese ukasara one but zveise zvakachinjinurwa nemwana wamwene akutotukainye nezvikanzi dautokuitira go back to sin and wakauraya mwana wangu ndikati its fine ndingauraya mwana wako ane 6 years ine ndine mwana ane 26 years zvinobuda ya hai vana giribhedhi vakaoma hanzi nabilban hanzi musinguu muri kunaka nhamai mumamereji aiwa gara henyu kumasinguu kwenyu kokoshatisiyei tiriko kumamereji kwacho tirege hedu tione nhamo yedu tiri kuno ima chero kukanaka kumasinguzi kwacho kune nhamowo dzeko dziri kwa hadidi dzatisiri kudawo idzodzo ine hangu handidi koko regai hangu ndigare muno hamedu vanoda vachateverawo ikoko kumasinguu kwenyu koko ine hangu handidi naikora uda here kupinda uyu kwanzuyaiabibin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 ab
ndakazokandirisendi ndakasangana naye apa andakanya ndakachema sisa muzatoda kupa mutombo kuti munhu wako munhu wako chete uchimuona zvaanga ari zvaakabva kuvaari nezvaari chishongo chishongo but sometimes uchizati kusamubvunza ka unopa tambo yekuchisungirira kuti uri kufungei anenge asingasazivi zvino because paanomubvunza anobva aridha maindi yako varume ava vane way of reading our mind but ukasamubvunza manje anenge achizvibetleiga kuti ari kumbofungei ari kutsikisa dzipi ari kuita chii anozvinetsa iwe uchizati hapana chauri kutombotsikisa mai mwana hapana sakanutasatiachadzoka hake handiti ko kana akadzoka akadzoka muchadii kutongoshiya mabedrooms kuuya nhaku akauya izvozvi munoti anongoiteko sisi umwe uya anongokundawo mablankets imomo akangopfekawo mashots ake obuda mangwana makusemusemu opfeka weksuit yake obuda woenda weksuit yaanga asingambofeke since but ndiwo hamheno kwaakatonewa nawo ikoko akatoita kuti musemiwe makatoita kuti musemiwe akatongopinda anotongwana sekuti akazvivatira mumwe murume achina basa nemi of which is fine zvinokuitai kuti chii zvinokuitai kuti mujambiwe nezvinhu zvakawanda zvikuru zvikuru sei izvozvo zvigwere gwere but gaizika ndinambonyatsobvunza angu panyaya dzezvigwere apaka inangu ndidangu i just want to be honest ndinambonyatsobvunza angu munyatsondipindura kola muripo handiti tikutaura ndi nyaya yekuti hanzi zvirwere maseka handiti patiikola kana akazodzoka handiti ka ndinambobvunza angu murume onhingirira oenda handitika oenda zvachose handiti uri mwana mudiki uchida kuita kuwana somebody else handitika kana kuzotsvaga umwe munhu anenge uchidana naye handiti uchiramba uchiona munhu yeiwouya maybe modana nafuti handitika okudisapointa oenda wakutsvaga futi mumwe handiti kesa ucharamba zvinozofamba sei zvinozodii zvinozoita sei ipapo ndopanonetsa sisimeli especially yana ina handioni sezvinhu zvinenge zvakanaka kuti wabuda muno waenda uko wanoitwa izvozvo kuti nemwana wamwene waenda uko waitwa izvozvo nemwana wamwene kusvika hamheno hauzivi kwaunozosvika waari kana kuti hauzozivi munhu anozopedzisira azotokupa chirwere chacho because nyaya yechirwere pakomana iri triki hatidi kunyepana ukangobuda uchitiswa ingachinda ndaunotsvaga iye anogona ngoya futi nacho handimaona waunotsvaga uchinogona ngoya futi nacho handimaona because chatoziva nini yeduka tiri kwike kutaura mucomment section mukuti zvigwere zvigwereka but chokwadi chiripo ndechekuti vamwe venyu chako chakoka even boyfriend dzenyu dzikauya nhasi apa ichibva kwainenge chibva kwairi kubvawo kuzivi handika kwairi kubva boyfriend aikuzivi ende chisvika vachinji venyu hamudi makondomu apa anosvika chingorora nemidirect kana kuti iwewo anofeka kondomu iwe musikana ndotomubvisa kondomu rachona but kana tapasho takutaura nyaya yekuti ko hauchichirwere kukudai so but vachinji vacho ndimutobvisa varume makondomu hanomaona saka murume wacho naoiti boyfriend auna yestedi boyfriend iyeyo haugari nayo handiti inoenda kubasa ienda kubasa pamwe inonokuona kwainotopfuura neko yapfuura neko kwainopfuura neko idzoka kumba yaita zvainoita unoziva sei chigwere chio kana chidangopiwa haupiwe its just a question andidangobvunza wangu haupiwe here chirwere chacho ine zvandinga inini fanike seni senesituation yandinayo inini right now kuti ndichi ndibude mumwa ndoenda ndinotsvaga mumwe chirwere handizvekwandinonochionera ndozvazvandiri kutaura ndozvandiri kutitaura izvo that's what I'm saying exactly
ndatotaura kuti guys kama chigwere chicho chiri kwese kwese ichi guys ndiani muri mwoja nwana kuti kanzi ndamuwana hangu ina hana zvechigwere haiti ndekupi regai tichingofa hedu pano guys chega tichingovigigwara ragiribheti vedu iva vatingochifira pano right pane kuti ndotsvaka chimwe chinyuwanuko giribheti wakuzondivhairira iye osara asina chigwere ozondiona ini ndakuerera vhudzi ndichivamba ndichikosora kosora murodhumu otenga kuti wakatisiya pa wakatonewa nje regai amungogara pano guys regai ndigare Guys, we are all not safe whether you are married or you are single. Ka atidi kunyeperana ka ukangona uchingorama uchimwenda kutesti uchingozi negative ka ingofutenda mwari kuti mwari ngofuga kuti mwari ndokurumbidza mwari ndokutendai because uri mumba unogona kungochivigirwa uri single kudaro unogona kungochinombora handi chigwere chichinongove chigwere chakafanana hachina kunyoka kunzi chichiri high chichiri low uchongove chigwere chose saka zvazvo chigwere zvazvo zvaka guys ka we are all at risk ndochokwadi we are all at risk single married we are all at risk ndochokwadi Bibiana vana vangana vanoziva right now vana vadiki vane HIV vangani vakatadzei vana vari kuvangani vari kuzvarwa ne HIV right now vakatadzirani vanozivei inini sisika tikawana time because ndini tichakufonera ndokunatsa kukupai nyaya yangu yese izere yaiwa tichaita tichatombodza tichatombodza time tichifamba neshow iyo yana Gribeti because show yana Gribeti vanhu vose vachafona apa chandoziva one by one tichafona apa Alright, ndiri kutaura kuti chete nguva chete show yana Gribeti because vanhu vese ka tikona one by one vanhu tichizongofona vachingofona tichimwenda takadaro because nyaya yana Gribeti yakakomba iyi truly speaking vamwe vanenge vasati vave prepared kubuda pachinhanhasi ka vachabuda zvavo hanzi I called you sisi okay uri kufana panhamba isiri iyo asi faida vachizongobudawo rimwe dhi achida kutaurawo vanomaona saka regai tinzwe vamwe orait by ni regai ndimbonzwa moto kuti chii Hello. Hey, Murisei. Hello. Hello, Kola Murisei. Mushe. Mushe Murisei. Tiri raiti kanjani? Mushe, tanguti mungotaura nyaya ndokin yanetsa. My long distance relationship anetsa. My long distance. Okay. Ndine murume wangu ari overseas. All right. Saka Jim. Ndine murume wangu ari overseas saka it's been long. Hello, mukundinzwa? Tukudza taura. All right. Ndanchiti ndine murume wangu ari overseas. It's been a while saka connection yedu ka yasiyana nema itira atainge tiri tese tiri kuno kuZimbabwe. But unongonzwa kuti zvinhu zvachina zvangochinja relationship yako enda ichichinja yaane mastages murume wenyu akaenda kudiaspora rini akaenda that was 2017 but anongoita akachidzuka but since covid manje kuuya kwake kwanga kuri limited nenhau yepa
Asipa munongo fona nyi anytime mangavira pana mukadzi yane mukadzi anga chiti mwinyi mwinyi ari kuseri kwe phone. Voice rechikadzi. Anodaira ke tinotaura but you just see kutika the way yatenge tine connection nayo yasiyana even kuva ne affection nindatononge ato distance ndinononge anoto prefer vana vake kutodarika iwe imo zvangu zvekuti ndimai vevana ndozvachona zvitongoripo ndozvaunongova kutongona kuti ndozvitoripo saka with time ndakangozamara ndangoti ah ndozviripo asi mari anotumira ake mukuinda kuwesta union mari moinda kuwesta union anotumira anotumira but chinonetsa ndechekuti sometimes ukaita mapro toti especially paissue zvaimboitika mazuva ekutanga aisambonditumira mari ndichita wokutsvaga kuti naiwe wadonditumirawo mari mase ndiyasvika I have to pay my rentals I have to pay my fees evana saka sometimes ndaitosvika pakunetsana nenhau yeissue yeupkeep yevana but as time goes on akazi ngaakuziva kuti ndofanira kuita responsibility saka inini anoda kugara achizvimaindwa especially panhau yeupkeep especially pamaschool fees ndopanongondinetsa chete kuti chii chinenge chimboitika kuvanhu ivavavo saka zvimwe zvachonaka unotodzimara wato kwemuri kudi kuenda kudiaspora kwacho naikona kuenda ndinoda but issue yevana vangu ndoyekuti vana vangu handidi kurasia vana vacho vakura sei wachona is 8 wachona is 6 years but naikola munoindakaimi mana muzotora vanosara nani hamuna here mai vanosara nevana kana chii chiri kuitika ndechekuti my mom is around but vane dambudzikowo rava naro like vari kuchengetawo hanzvadzi yangu ari mentally distant mari is taken by vero uko vero apindepi kune murume uyu kuti akaenda kunze kwenyikawo ko ukaenda navo vana vacho kola ukaenda nevana ndoimbe ishedha chiti ngati but iye ari kuti ikand afford kuti azonge tine vana ikoko nenhau yekuti vana havakwanisi kuinozi zvikoro zveko zvinodhura saka with this salary won't be able to afford kuita sei zvikoro asi mahara here iwe kudiaspora kuzvikoro zvikoro asi mahara here iwe kudiaspora kudubai kudubai its expensive hazvisi hafu mahara okay ya saka amen because inini akanditi zvoni ndada kuti uye but inini issue ya iri kundinetsa kuti ndiende ikoko inhau yekuti zvoni chi vana vangu handina vekusiyira I don't have anyone to leave my kids with ndo issue inotondinetsa saka amen ndazvakaona allright hei kola hamene wish you the best let's hope kuti muchaita planning winda kukola mwari vana mumboona kuti unosiya kupi ya because hei mahwani inopera kamarriji yacho sekuseka inopera zveshuma inopera allright kola all the best okay thank you sharp mijolo pandemic asikana muri kuiona here mujolo pandemic mujolo guys iyi inotoda pati 2 inoda pati 3 inoda pati chichienda ishinya ii maiona kola hello kuna chimudaira wane famba sei hello yes kola muri sei Yes, I do not go to a room. Hey, it's not so okay. I don't end up with a name named Wong. Eh, but look at that. I'm going to see. I
anga andine plota rwenda ku Durban. Koya indebi. Okay, take. Take a me me town. Saka iye tichibva tamuva tikaenda kune imwe town. Saka pakati ari kuenda kuDurban ndikadzoka kuenda kunoita musoro wangu kwandoda kunoita musoro wangu. Akabva atongoita semunhu uye akati kurumidza kurumidza chichienda dotoenda. Inini faster faster ndaiita zvandaiita paipai. Ndatora vanhu vangu aenda anotisiya. Ndanisati ndagona kudrive by that time. Kozi ndaitoda kuti lift. Andisiya kuya kuya. Ndasangana nemunhu wangu ndarukwa pepe. Friend yangu anditi uya kuno kupfuura nekuno kundikati uona shanga api haapoenda kuDurban. Akati uya kuno kutiita sei ndokumbe api yangu tikuperekedze kupi tikuperekedza kumba kana wapedza zvauri kuita. Ndibva ndatoke. Saka paifa anoenda netaxi hakusiri kwakaenda netaxi. Taxi ichindisiya pastation ndichiburuka masteps epatrol station ndikuona mota yehapi yakamira yakapaka musikana akaisa mapfumbu padashboard ruoko rurikuna hapi apa ende ndakabereka mwana apa umwe mwana ari kufamba netsoka kudzende kwavana friend yangu yanditi uya kuno ndotora nehabhi yangu tokuperekedza kumba. Saka inini ndakamhanya ndisiri kuvhura chimota ndipinde chimumota ndozvandakanga ndatozvudza nokuvhura ndosvika ndopinda pai ndopinda mumota. Uyu friend yanga akamira kudriver side handiti anga akamira panze pawindo avari mota vasi kundiona uyu akamira ukunzi akatarisa kwandirikubva akabvangoti kana pachabvunduka. Ndakangosvika pepaya ndichingotenembama musikana haasi kuziva kuti chaitika uyu akabva atongoona kuti chii chaitika mota ichitovhutumutswa ichienda ndakasara ndichichema semunhu afirwa. Saiye akatiza nemusikana uyu akasiya iwe wakamira. Akaenda nemusikana akatisi ipapo pacho paakaenda akandifonera akati unomuziya munhu uri kurova kati usandibvunze rubbish. Tsoka titauri uyu manje kana nemwana wanda ndakabereka akadonha pasi ndakadonhedza ndikaita senge ndafirwa naamai ndikashaya kuti ndobata paiko ndikasvika mba mefriend yangu muya ndichingochema ndikava ndamudzwa kuti handichagara uye uya murume wake ndopavandiperekedza ndikati no auko ndakakwira taxi ndakabva kwandaibva ndichienda kumba kwangu kwandaigara ndaifanira kukwira mataxi 3 taxi yese ndichichema ndichitsaura mutaxi vanhu vachinditarisa fomhetupo votarisa vana zvinotsona kuti no vanhu ava vane kugonogara zvakanaka saka murume chii chiri kuitsika akandifonera ndikati huya ende ndakanga ndamuplanera kuti cooking oyo ndo yandaida kumudira oyo ndo yandaida kumudira ndakamudzwa kuti huya haana kudzoka kumba musi uyu handionekana nemunhu wake vakaenda kunofara nezvakaitika ipapapo ndiro rana kuya saka ndee ndopaakazotsvaga vamwe baba vechikuru ndopavakazouya akukumbira ndakaonda kusara mabhonzo kudai kusara musoro kudai so munhu achiita chihure sesaveri giribhetanokudzidzisa murume wangu inini aiva munhu wekuti kana achirara sesimeri foni yake aiisa muandawe kudai so apa muandawe wekuti ukaisa ruoko anoinzwa kuti waitora kafoni yake munhu achiita chihure asi ndakangogara ndakati hazvina mhosva kuna kwandakaenda right now ndiri mumba mangu asi shiri yakazobvutara ikeni makazo asi shiri yakazobvutara ikeni saka makabvutara ikeni saka ndii makazomuitira shiri yakazobvutara ikeni makazodii vakatsvaga boyfriend iye pakazoona kuti aneta inini ndopa ndakutangira ipapo gripeta anokudzidzisa sesimeri saka makazo imi makazoita boyfriend mukati munayo here boyfriend izvozvo friend ndirimba mangu ndirimba mangu
shiri yakazobvutore kenandironzwa zvainzwa saka murume haasi kuzvizivi here kuti hamusikuzvi haasi kuzvizivi here kuti mune makwapeni kuti kuti mune munhu ari pasaidi kubatwa kuda zvisinei Alright, imi ndiudzei imi mune boyfriend mune murume uyu mumba muchine mafeelings nemurume wenyu kati mafeelings ava boyfriend ndinawo iye handito zvaiita indiri mubonda handiri mumba iye no girlfriend ndinawo mafeelings naye and ndinototunda kana ichitorara naye ndinotonangirwa over asi boyfriend ndinayo kuboyfriend moita futi the same thing futi kuita se kunakirwawo futi neboyfriend Okay, all right, pavaviri ava vanonyatsogona ake pabonde ndeuyu murume uyu Ah, job where is Danny Pola? Eh, Murma, I don't yet say it. Comment section above the Tanamay Maria and the school truck. Comment section. Phone yake ayisi yamumba
Ndikubhizine foni mwana ari kunoti momsi ndovhura foni yatete akati mama ndovhura foni ndikati akati unzai kuno mwana achibva angoti pasiwedhi ndakaona vasikana nevasikana ndofunga veiunzwa mumba paipe patetanzi handi tinovhizita inini kandiendeswa kwandaiendeswa uya nevasikana uvaise mumba vasikana vanongu vachitozitora maselfi vari pamasofa angu jijijiji ndoba ndakaona kuti okay one kazwa nikos two gribetuyu asi hantsva dzeyambukauyu kanangotiwa atamba yake atamba yake mba mangu ari very happy ezvaizviye ndiye anotondichengera anotondichengera paipaitongondiunowo semunhu asi zvaizvi anondichengera zvokutotionayo anenge achitongofungidzira kungonzwa ndaenda kutaundi anenge achingofona odo kutonzwa kutoti ndatokuumba here ndatokupi uri kupi mani ripfu ndichirara kutofona nevhidhio calling achida kutoona kutoti zvishuwa uri mubhedha here uchii chiri kuitika amuri kuona zvinhu zvaanenge asingamboite nguva yaunenge usina giribheti wako pasaidi ini mangu mumbandibude comment section apo mangu mumbandibude square saka izvozvi murume wako aripi ari kupi murume wako uchitaura chakazonibatsira murume wangu ari kwaanoshandira ine ndiri kwandinogara apa takuitiswa nekuda kwautichi anoshandira kunemwe nyika ine ndakaenda kunemwe nyika saka boyfriend ndiri kutodyama saka boyfriend ndiri kutodya ka full time apa imi aiwai azvizoita kukazve full time handichikwerete rechi asi boyfriend anozviziva here kuti uri married nayo atori married square okay. Boyfriend atoriwo married anoti uzoneniwo nditori married kana baba vachitouya ndomudza kuti daddy's coming hafoniwo iyo kana ari kumba totombotaura futi mibharuwo pasaidi pemukadzi wake asi ndamboedza kuzvipedza iye kwantitie ndamboedza kuzvipedza iye hadi kuti tizvipedze saka square ezomu maiburukumbokwasigasiya votura mainini ndikoko kana tichingofarawo iye achifarawo mumba kwake nenio ndifarawo mumba kwangu nagribet wangu asati andibata hakuna kwandinoenda comment section shiri yakabvuta reken vana gribet apo itai zvamunoita takakutarisai hai ya hai iwe handizikuti nditi iwe ndiwakapenga here kana nditi iwe ndiwakadii handizivi hangu kati yo kakaipa ndongokunamatirangu munin'ina kuti tirazonzwa kuti wakachekwa chekwa nemapanga nemurume wabatwa emunamati wangu marwadzisa varume mukumenzechenungavarwadzire sisi nedivo zvavanotiita zvishoma inini asi chandongotenda gribet wangu chero achiita zvaiita handina mwana wandinoziya waakaunza wepanzi amuri kona hakuna mwana wepanzi ari mumba munomu saka ndikoko sisimeri vana gribet ngavarwadzive mucomment section umo ndimunombohutangei musindo wacho kana musingazogoni kuupedza vanombohutangei vasingagoni kuupedza vari kuti iko comment section vane mubvudze ro mukanandodroko foni yangu ya pakaipa oraiti munina ndingatimbonzwa vamwe vari kufona apa okay bye Hello, Kola? Hello. What do you say? Gripa live. Hey, what do you say? Okay. I'm not going to go to Japan. Hey. I'm going to go to Japan. I'm going to go to Japan. I'm going to go to Japan. Hey. Ndoko ndisiya kupati kuuya kusvika nzi ndafonerwa kune emergency
kupi kupi ndo tukamae manje shamwari yangu ya firwa remota kupi kupi ini alright nakaita senda nyumwa doku chigare gare pa ange ipati mzimai wa shamwari yaki doku chigare gare pa ndiri kupati kuya mbatangonu mwanda chika feeling soke kucha apapa ndoku tamka mbandadi tukatasheza upa nukuti ndiye ndese kutukumbano tianga enda ni chine mota tasheza upa kaya nashika kumba kushinda shika kumba nduwana shasha yaka paka mota panzi ini aishi kumba masi wa kupati ini wana kilipetika ini shoko oma kumota yaka paka panzi seishi futu munati chia kumabatila mshamari yake shamwari yake ita breakdown muna paka mota pamba chinti then ukukufranta iki panguwa yota igaram townhouse kusaka waiti kana uchipinda so unupinda nipa kitchen light repa kitchen ma blinds anga kavulika mbichana so waikuwa nisho tuwone shiriku iti kia mkaji nuku dining kuchinduta nisa nuku dining kuya juku nunge pane vanu hatu vanu avasikana nda kunda noka paya anga akie anga asina kujisakie bado vanda noka pandaka noka waniko hamuni shasha iskufuru vanda tendela ni kuseri doku pinda ni dore kuseri aka kanda moku kia vule dori ya waniko mbunani masti masika natuza ke waka shama pani zima masaji mkoli chini varu kutofara apapati tv ya kabati kwa pane mponi rukutamba ene njua emergency wadisi ya kupatu sika basikana tuwa basikana tuwa aito itanabo vese vari tuwe yari wani shia umfiri mu maura anga anonga meno kuchipupi anga anonga maura tu ita appointment ne maura ya tu kuinda na ukumba inu kundisi ya kupata chiti ya arguno na kikiradu kuunda ku emergency iso ya do emergency kaya anga achimambira kwe mtu chaka emergency ipi jendiyo ezo emergency ipi anga ana yoi Ah, but Kumba kwenye munu makazomboti mape masi pa makazo gani sana pachi baba makazomboti wa rejoku nchoga maponi kuti mu aone muna emi because maybe sometimes mwuzi yeah I think because to one after that incident chandakazo one day akanga nwa laptop ya kachenda kubasa and then akaisia ili uni was doing some work in the morning before he went to work then for some reason utandango presa ndupa ndaenda kuma pictures my way my trips is ndupa ndakazo I didn't realize kuti anga itori steaks addict saka akatozo enda ake ku therapy zvakaitika about 10 years ago izvi akazo enda ake for therapy anga itori sex addict imi kamuti sex addict imi saka mukurira kuti pairana nemi airana nemi zviri nomao it's too much but anga singa buja ke to explore and do all sorts of things zvazviri too much zvazvo but then I wasn't complaining but sometimes yes it was a little bit too much but I wasn't complaining that much saka anga singa saka kutongoti kuita pakuti sex addict anga singa kuti sex zvazvo kuti usiku chayo kana zvakambata saka zvakanyatsombata I think ndopa aizono inda pa phone uchaga ma mauri
pandaka zubata kompita yake pandaka zona pangane ngani rasikana kakondo wane rasikana fo ma pictures manuti it was a mess na nasi zvangu andichiri mo but andisati ndapora I still don't have trust 100% kana abuda anenge achiendi but he did seek help but you know once an addict always one Asika imi mchiza muzati mwari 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 sex ati chito mpai sex yacho imi chito mpai kala rufo kutiasa inda kushe kwa kuto ndichagi rakati yoku mwa energy yacho kwa kuto ndikwansi kuti for the night Iba kani kwa chimu ya ipa antafosho wano mwa mwono kwa chindi mwisao mwono yeto pezerele na emba imumu kana akati for 5 mwoko mpa kuta uti asa nudi asa nutuwa kutenga kena uti sex addict uli katunguda sex chena maska tunutu ya shukuti pay sex Simeni during the week mangwana chete chenda kubasa shua ndugu Ndomutuwa na, doti ndamutuwa na 12 Ndamutuwa na 3 Ndomutuwa na 5 Apa chuke nda kubasa, ndinga shikona Kusho mwadi hino kutinti mbrumu wenyo mnai Jato zoita zaita kujaita kona Ndo chaka uche pasaidi Ndo kutinti wana Aiwa, aiwa, aiwa Che pasaidi, msai ndaiko kukuchiwe ni che pasaidi Pati andisi uti mungati Munga ita sei kuti mungu yetu kumuguta kukosi Hato kuti murume wenyu Hato kuti Ayu wa kukuti Ayu shondosha ndaka tuwana Therapy achi yaka mbuita sei kuti ndaka mbunda Chaka zumbu ita mgezi Ndusha kuita sei kuti serere But I'm still not 100% convinced I think isho shokuti If you are an alcoholic or a sexaholic You are always one And it's an ongoing thing. We should continuously go for help and my support groups and help yourself. But I mean, don't go see how you know what I mean. But it's also good to buy your thing. I worked too hard. From the town house, get 2 bedrooms to where we are. You buy this thing. Yeah, I'm gonna come here much. Hey, I'm finally so excited. I'm gonna buy anything because I'm afraid that no mom will satisfy. I say. No, the only way you tell somebody who came back to satisfy Mbame ni momo. Most of that good. Do you know it's a different? Do you know it's a wonderful way to shima strawberry and cream? Don't think I'm a lingerie. Don't need to do it a good time. Maybe, you know, to spice things up. I try to spice things up. But my one. My one. Kana shikari ya kumisa kwela mwono tu mchakira mkazo jitu. Moba sirani. But you know, you just keep carry on playing with your support in your own money. My programs are going to go to the money in your own yards. I'm going to go to the money. Hapana kachifona muna kachote ndozo fona pano fona umwe ndozo fona pano sana sike gaiti change ini ndi fure msangana because tinazo abachi mbonya zisa because tiri wakazi and we know whether we like it or not kuti majority eva kazi kana tiri pa 100% ka 98% we are going through the same saka ndonyere true eh it's true ati mbonya ati Ando shatinoita that that's the spirit we were given. But anyway, ndachenda zvangu mandipa opportunity ndambopangura. Yeah, ndizvo zvimapangura kuti zvizvo tangopangura. Maita basa kola. Thank you very much. Thank you. Okay. All right. Guys, I think we need to close. Ish, you have a phone now. Hello, kola. Hello. Ish, it's a phone. Right. I know guys ga
tikobvisa chaya tiri pano time dzevanhu vakawanda dzekunamata guys tatandara tichauya nepati 2 ichauya nepati 2 iyi igoya nepati 3 igoya nepati 4 tichienda takadaro mazviona guys I don't know when kuti pati 2 tichaiunza rini asi mazvo tasvika na 12 zatoi 12 tiri pano hanzi where are you going 12 dzakwana katadana nenamata raicheri 12 dzachikudzakwana time dzedu vamwe dzekunamata andiona saka guys ene kupedza live tiri 3932 aiwa takapenga madiaries inoda nyaya ha munoda nyaya madiaries kupedza live tiri almost 1000 see 12 o'clock time dziri dzekuti maprayers chamwari saka let's call it kuti I part 1 handika then we'll come back in part 2 tikada kuti tipedzaise nhasi hatinakirwe let's leave a room for tomorrow and for the other day andzokai nhasi atove nhasi kasiri mangwana atove nhasi hanzi muno vata mangwana aiwa atidaro Kelvin yatove nhasi nhasi hatisi kudari kudzoka nepati 2 yeiyi tachiti toda kudzoka nenhingikiri nhasi saturday ka vanhu vanenge vakamwira mwira vakatandara imanthe ndikai ndanchiti tichauya nenhingikiri request a song handitika request a song and kwaziso kuitira timboakomoditi vanhu vari kudi vari kudiaspora vave nenguva vambomhorosawo hama dzavo kuzimbabwe palive handimaona vachitaurawo kana vachimhorosa kana vana vavo we share it as many times as possible live so that vana vanongozofarawo nehama dzagonzwa kuchinzi mama vakabuda vachimhorosa vanhu kukurishi dzakabuda pamhepo vachimhorosa ti ndikumhorosawo vana vangu chichiinda kumbirawo mumaridziro song yakati handika ini ndiri the dj andiona ini ndiri the dj ndichiridzira vanenge vachifona andimaona sara zvanda ndichifunga kuti saturday mangwana amenoti munoibata kuti yakanaka here andimaona kuti toiita here mangu nhasi wacho atove nhasi o kuti toiita here hanzi diaries ndaiti ha zveshuwa diana thank you toiita toiita here guys mangwana toiita here mangwana kurequesta macos and you guys muchifona muchimhorisa vana venyu vari kuzimbabwe vari kupi kupi vachididiri tozviita here hanzi pati to friday namaidoidoi tozviita here hanzi mwana wangu kuti mama you like listening to this woman hanzi toda pati to yara giribeti kwanzi make sure you be dancing to oh kudzi ndechingori dj ndendiri dj ndozviita mangwana no mazana ndiri guys giribeti hapo anitika hanzi aiwa friday no giribeti hapo saka ndimukona 12 dzachaenda kagara fadha vemumba havamo vakaenda nebasa kwavakaenda anomaona saka tiri kupa muri kunzwa vana kutoridzaonekwavo music yavo vari kuseriko hakuna avata umwe nemwe ari kutamba yake munomba avari kudza music yavo hakuna arara saka mangwana chichamuka kuma 10 chizati ndiri kumuka ndichimbonanga kujimu ndodzoka ndosara ndakarara ndozodzoka and chero dai kuchinzi tatipo panapa svika pakusenda ingosvika hakuna notirambidza because we have all the time in the world hanzi mai 5 year old andoti sisimeli okay hanzi dj yakurudza orit ndichidamboya neshuwo yevana venyu guys ndimbotaurawo nevana venyu guys ndimbotaurawo nevana venyu chingotaurawo nyaya nevana venyu like chingotaurawo nevana vambofarawo chingotaurawo nevana like vana venyu vanona uk vanonya ari kunana africa kupi kupi chingomhorosawo vana chimbobvunzawo mubvunzo tichingonakirwawo ndichingovabvunzawo mubvunzo tichimbonzwawo kuti zviri sei sei kwavanofamba kwaufambi bvunzo imweya tichimbonakirwa handimaona tichida kumboida kuorganiza kashuwo kacho ndotomboya ndimbotaura nevana andimaona ehe vanhu saka mangwana guys moti hanzi matigiribhet aindana vhero aiwa zvavhero nezvakudhara izvi chamwari zvava zvakudhara zvisati zvava nekuma8 years here nezvakudhara izvi zvavhero izvi ndezvakare zvavhero izvi right saka iko zvine izvi guys mangwana mogadzirira nditika mogadzirira guys mongondibatsirawo nekushare live so that the more we share itika live yachona the more yainosvikawo kune vanhu vanenge muchikwazisa handitika anenge achida kufonawo chidangoti ndangoti ndikuudzewo iwe melodi kuti uzvibatire zvawakandiitira gore riya anenge ari allowed worequesta song inoenderana zvotoita handika just to have fun anomaona pati tiyana giribet tichaiita tichaiita pati tiyana giribet maybe we can just do it next friday as well anomaona we can just do it next friday as well anomaona hanzi chiyana giribet aiwa yana giribet inakidza kuti chiri pano nana giribet because vanhu vasati vafona vanhu vachafona nhu vasati vafona vanhu vachafona indangovhuli yangu ndo yareba chete yazvatime anomaona
So nasi tashe sabaro imkana, nauti no time zazo kufamba china noroya iti. Ani mashona. Saka mangwana, antika, tuwe ita show, chetwa grasa ita, kutino nisipili, chetwa grasa, wanti pati chaya milena prada, pati chaya asina ijo gurikitika, andi gwalinda iti zira. Pati chui nuto uya, pati chui cha uya, pati three cha uya, shenda shakada. Oh, anzi na shima masana medito, ole sesi, smelly, smelly. Ndine chima chimana chiri ku UK, yuko. Nye chumwa chumwa na chiri kuru uke, isaka ntika fonera, maiwa chwa kani fonera, ito chino daira chiri kumasole, chino nzi Ethan. Chino daira chiri kumasole, hi, sismeli. Antimo zato ni ziwada ganyime kuna na uke yawa. Hi, you sismeli. Jikango tofona chete. Jikango wati ndi, nchuita sio chuta doi doi kuti, jikango taka life, anu ya usudo mbura magi, panap. Anu ya usudo magi, panap. Ndo jileta mwana ye, ndika chongo fona chete. Anu chongo, hi, sismeli, chine four, yes. Chumwa na Toto mbota ranyaya, saka mwa msinda kanzile gendi kutambile hii, ndachi mbundati, which song are you going to play and I want you to dance for me. Nduvachari za, anu zani japraiza hii, rikuma sani nizikudi, ya meya japraiza hii, rikuma sani. Nduvachari za, mwana waka fichuka hili, mwana waka tamba, nda kama tapa sinu kuseka. Mwana waka tamba, chine for years, achitambila kesi simeli yari ku UK yuku. Andi mawana. Saka, ya, shugeta tafazo wa uya. Wanono waka tafazo wa shugeta, wana taa kupeza oros. Oh, wanataka kupenza, wanataka kupenza, tafai igwa palo na asta na kiriwa. Saka tumba tana na iti, tichete pati tuye chuna guys. Anditi, saka ewa anachewa rongi na chewa gazirira. Ende, tini, mangwena na emu nifungizi guys. Pana mambu, tini mafenzi emu South Africa. Apani manu wako nifonera, the South Africa wakadzi wako nifonera panapa. Hanzi, tini mafanzi enyu, but to my surprise, shona wagoni. So, ndaka kufunza nikati, you are saying kutimuriba, sisi meli, are we talking to you? Dikati, shukanzi, we know sisi meli and we know sisi Tilda and the Tilda. Dikati, imimi now you're South African, you speak it closer, straight. How do you listen? Shukanzi, tinunzwa, saka, niyaya kandaka uzo, nungu wachona, hanzi, takaro kwa nwari miyo kuzimbabwe, hanzi, mshu. But I chema, chema ni antanziri kuzimbabwe. Saka, shandula kweta, nida kupata mkazi ushu, antika. Then, nida pata mkazi uyu kwa, ondi panaba za mtu, nida kutora na antanziri kuzimbabwe, mukadzi ari kuchema chema makoti uyu nokuti ndoto nekuti makoti makoti uri kuchema chema uyu varine tinyatsokunzwa kuti zviri kufamba sei vakadzi vakarogwa vekuno vakarogwa nemazimbabwe anomaona akanti vanotifonera vakadzi vavo vanoti vanofollowa panapa steric masouth africans wayo saka guys takuenda novata mangwana tetiripo pano zvakare mogadzirira ndika inenge chingori happy happy chete but hatitiri papeji rinoiri twitira ku main page because rinoiri ii music yatoda kuridza aizobudi saka twitira ku main page uku nokuti hakumeni kechogara iko ndemu Nduka tuongo tambira iko ndemu kutukonoriza home music chiri koko. Antika. Saka mbora rabo guys. Maroki tresha kana kaa. Ndoku chumastiti muruku bdira. Chizi tapata juice kwa sismeli. Hapana juice rabako we. Hapana kana juice tatu shutara choga. Saka guys mbora rabo antika. Tuba tana mangwana. Ifi une nyaya yako ya onda kushare. Nyaya yako onda kutawura. Antika. Nyaya yako onda kuunza. Feel free inbox yangu. You come and talk. Kwanzi ni umu ya kani fonira. Oh, sismeli kumoto warika na hii. Makurusa na ingu da kufona batu. Na ingu itila nda ingu jidukusila kumasurusi. Ah, bata wariki na hu. Ndua tega jitikudi. Kandi umu tori muna refri kudede. Shukatu taura nyaya. Ndikati ah. Shukani nito shine safa ya mime. Ndua tega jitikudi. Kwa na ingu bata fone ya hudu. Ndua tega ngeru dahila ndudu nita. Ndua tega ngeru dahila ndudu nita. Ini jimna nita rika na hii. Fona tita takato varra nyaya kato jikato. Muneza mkazi ya shuka shamsa. Ndikati unudua kuda kutora hunge. Motora mafele bunge vasiri vanu. Taka ngo fanana. Iyo mwaka nga kufuma uchibaya wa life batani. Tienge takato ngufana na. Hantu wa shona. Hapana kana chinombo nzi vika na mpimbira. Saka msati tore kutiti sisu tiriwa mwe wanu waka. Takato ufana na panchaka sena. Otherwise mutori nani kutarika yesu. Hantu wana. Saka msati chike kubata chi. Wanu shitora na hawa. Saka guys. Good night. Don't forget to pray. Get in bonona matrana Veronica. Antika nana giri betu edu. Mwara labo guys. Teba sana mangwana. From me to you. I've been your host. Love you. Take it yourselves. Tanaka. Bless you. Toba tanaku seri. Good night.